Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Hi guys, how are you guys? How are you my cup of coffee? How are you my favorite cup of tea? How are you people? Muri sei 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 sei. Mirai nditsvage guest. Mirai. Mwani mugoziva kukanga maoko andobota ndichiita. Ko takura ka. Naitoni. Ndinoenda kumachats uko. Ko nyaya iyi ndeyakuswera zuro ka guys. Ah, imi ndisiyei zvangu ini. Mirai tibve tangotenderera tichitsvaga. Muri sei sei guys, how are you? How are you my cup of family, my cup of tea family? Muri sei sei? Zvinhu zvacho. Pakaipa kwaini not receiving manotification na ainda futi manotification. Mirai mbotomira izvozvo chanimbotsvaka munhu shamwari. Kana ndisina kusevha pakaipa. Mira tione. Mirai. Yeah. Anza muchitira musati makura aharoi yaiwa takura isu kuti hatina kukura chii takura isu. Guys maswera sei muri sei sei aiwa nangoti gandingoti 2 minutes guys veduwe zvelife zvindakafasiwa nebasa guys ndiri kushanda manights nights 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 saka kuto ukangoya utovata flat andimaona pane ndakumuka ndogadzirira andimaona kuti ndindi saka kana tisina kunge taka create something chekuti tikande nevana vangu before haa panenge pari dry maadmin ndiwo anopota achitongokanda zvavo zvimaposti posti ini kana ndiri kubasa haa handitomboiti zvefoni because handitodi maphones are not allowed saka ndisingatombodi kuti jaidzawo kuita zvekubata bata foni saka kazhinji kacho foni yangu inenge itori uko handimaona ndeinge itori uko foni yangu nde ndichitoverenga kana kabhaibheri kangu ndagara uko handiti maona imwe yayo kungoti usangojaira bata foni because foni kana isingadiwi pabasa haidiwe handimaona usangozvijaidza saka ndakamadhimindo ndakataura nawo kuti munopota henyu muchingoenda tenawo muchingokandawo zvenyu maposts you know vanhu vachinakigwa vachikomenda you know vachingoendawo vakadaro kusvika ravo pane ndazodiniwo ndazoitawo free ndobva ndauya hanzi muri kuglowa thank you chemhere right vasikana chekutanga inda handisiri kunyatsoziva kusvikira ndazotegwa sandadedza bhudhara kuti kune zviri kuitika kuna mani muvaziva vanonzi mbuya masi mbuya masi ndakazotaura navo nezuro vakazo ndakazovaisira meseji ndanotegwa tegwa nevanhu saka kamwe pazhinji paipa pamunenge muchinditega paya guys andi ndotegwa kakawanda wanda andizowani nguva yekuti ndifonowe kuenda unoona kuti ndategwa papi kana kuti kudini because zvandakuudzai kuti ndenge ndichishanda usiku Joy indakurova so nhaiwe Joy Joyline indakurova kudai so usadaro wangu indakurova so unopera uchidongorera mukoma kuti mukoma muri sei anitsvagirewo basa munoziva I wish dei zvazviri easy sezvamunenge muchibvunza muchindiita everyday kuWhatsApp kuti simeli ndoda kuuyawo kuUK nditoreiwe ndotoshaya kuti ndoti kudii ndotoshaya kuti ndokuti chii dei kuchinzi zvazviri easy that way anyway ndoda kuti mugonyatsonzwisisa jeni yekuUK iyi tichazoita live yacho munyatsonzwisisa because kuseri uku zvimacup of tea zvangu izvi zvinenge zvakazara and they sound it so easy Joy sisimeli nditoreiwo kuUK ndifunga kuita sei unobva watopererwa andiona kuti ndotangira papi esiletu ko sei uchiuya naletu iwe ndoshaya kuti ndotangira papi kuvaudza but ndichazonyatsokuya pasi ndonyatsogara pasi ndokuudzai chokwadi handi ndiri papa paground ndoda kukuudzai chokwadi chaicho muchindibvunza mubvunzo chikuudzai kuitira kuti kana uchizogadzirira kuya wogadzirira kuya kana uchizobuda masiwo esaya wogadzira iwe milime ndakati uye kusera hauna kuya wakuda kutoti udzingwe pano ndozvawakuda kuti uite iwe handimaona hanzi if you are not getting notification unfollow the page and follow again oh okay hanzi unfollow the page and follow again if you are not getting notifications then anobva auya saka mbuya maseva ndazoona Mumwe munhu akaita zvekuzondifonera, svika ndisimeli, Mbuya Masi is going through some stuff. Mbuya Masi ndevamwewo socialite vari pasocial media apa, vakapindawo manje manje zvavo, handimaona. Ndikati, asi vakatotanga vachiuya pavaive panapa Mbuya Masi vachidi, vakavhurawo peji ravo. Ndikati, chii chiri kuitika? Ndobva zvanzi, aindai munonzwa nyaya yacho. Ndakatadza futi still kuti ndinodi ndinoona life. Ndobva ndangoti, arika ndivaisire message. Ndobva ndaisa message, saka vakazoresponda. Ah guys, kuSouth Africa uko, yes Memo, ndakukuona mazuva ano. Memo Nyasha, how are you? Ndobva ndaona vandisira message, guys. Ah, nyaya vakandiudza, ndakatya. Saka inini iyi nyaya iyi vandipa consent yekuti ndisharewo nemi because vona vatsvaga rubatsiro, but from what I'm understanding, naivo vari kuitaurawo kupeji kwavo, handimaona. Mbuya Masi vanoti vakabva kuZimbabwe, handitika, nemurume wavo, vachibva kumusha vachifambira zvavanga vafambira, handimaona. Vanogara kuPretoria, handiti? Vachisvika kuPretoria kuya kuya, ivo vanogara stay in, murume wavo anoshandirawo kwaanoshandira. Saka vakaparadzana. Isi Kenyatta Nduru, how are you? Saka vakaparadzana, mukadzi achienda kubasa, achitoti, alright, bye bye bye. Hanzi vamwene vavo vairwara here, baba vemukadzi, baba, mai vemukadzi vairwara, saka vanga vaenda kumusha kunovaona. Saka vadzoka kudaro, vakasvika vese kuno, kubva vaburuka mota, vakati, nda kuenda kubasa, iwe woendawo kubasa. Ndokubva vaparadzana paya musi iwoyo. Vaparadzana kudaro, hesi Fibi, vaparadzana kudaro, ndobva vaenda kubasa. Vaenda kubasa, mbuya Masi vaivaya vari kubasa kuya kuya. Hanzi usiku kuma11 12 vakatanga kunzwa foni ichiringa vakavata. Vakati, ah, chii chiri kuitika? Chii chiri kuitika? Munhu ari kufona ndiani? Ndobva vabata foni, ndobva vatraya kufonera back. Hanzi vachiparidza nemurume wavo, murume wavo akati, handika, ini ndakuenda kunobheta here, kudaita zvekubheja, zvekubheta here, something like that, handimaona. Saka ndokwangoenda kuita zvebetting zviya zviya, handimaona. Kwanzi saka normally hafambi nemari muhomwe, anofamba ne100 rand chete muhomwe. Ndobva vaona makozi makozi. Vakati, usiku huno kunguva dzakadai kwakanaka here? Ari murume wavo ushu. Hi Emis Beauty. Vakati, chii chiri kuitika? Ndobva vanonga foni, ndokufonera namba yemurume wavo. Kwai vanonga foni, kwai ndofunga vanga vanzi nevanhu vafonai. Ndobva vati, ndokumbira kuti muise mari, ndokumbira kuti muise mari, isai mari, isai mari. Kwai vakangoita zvekutaura vachidaro. So ndobva ndati, kwakanaka here? Kwai vakati, ndiri right, isai mari inenge. Kwanzi murume akati mari inenge 1000 panhamba idzi, tai kuti mukurumidzosa mari inenge 1000 panhamba idzi. Kwai ndikati, kwai saka ini pfungwa dzangu, oh, kwanzi kuauction. Thank you, Mighty, thank you. Hanzi vakati, ndikuenda kuauction, because kuauction kune zvinhu zvavanombotenga, handika, vachitengesa. Saka vaenda kuauction ya. Kwai vaenda kuauction. Thank you for that one, correct. Kwai saka vaenda kuauction. Kwai saka kwanzi, ndoda 1000, ndoda 1000. Kwai ndakangofunga kuti imetro police yavabata murodhi, handimaona, ndo iri kuda chi, iri kuda mari. Kwai ndobva ndatoti, alright, regai ndikutransferei mari. Kwai ndobva ndatopinda muapp mangu sikowo, ndikati vabatwa nemetro police, pamwe vangu vachiita drink and driving kana kuti something. Ndobva vadeposita 1000 iya yainda. Kwai vadeposita 1000 iya yakudaro, handimaona. Vakuzotraya kufona kuti vabvunza kuti mari yasvika here, foni yanga itodzimwa. Kutozama kutodai kutodai, foni yadzimwa. Ndobva vavati, vakati, ah, totaura mangwana. Mangwana uchisvika, vakazama kubata murume wavo zuva rose, murume haana kubatika. Chii chiri kuitika panapa? Kuswera mangwana vazama futi kufona, foni yemurume haichapindi. Vakati, chii chiri kuitika? Kwanzi kwave kuseni, vakati kwakunoedza, handiti? Ehe, kwakunoedza, foni yemurume haichapindi. Ha, vakati, ko munhu ari kuita sei? Akuda pamwe network or something. Kwai ndobva vazofonerwa nefoni yemurume wavo. Ye vakati, ah, munhu akufona. Ndokuchidayira foni yemurume, ndokuona pakutaugwa nechipedhi chevanhu vekuLimpopoko, vachiti, tikuda mari, isai 100 000, takabata murume wenyu. Ikidnapping kai. Tine murume wenyu pano, kana musina kundipa, kutipa 100 000, murume wenyu tiri kumuuraya. Kwanzi ndakutoitirwa video call. Video call yaya, muya muya manga muine murume wavo, mune vamwe vanhu vakarohwa, vane ropa, vamwe vakasungwa maoko, vamwe vane ropa, kureva kuti kunotori newarehouse iriko, handimaona, kana kuti imba iriko iri kuchengetwa vanhu vari kukidnapwa ava, vari kurohwa, vari kuitwa sei, vakamirira kuti mhuri dzavo dzibhadhare maransom aya. Zvinhu zvatonzi zvatove ne2 weeks zvaitika, vakutopinda muvhiki rechi3. Ah, vadaro paipai, ndobva vati, ah, ko chii chiri kuitika pana? Inyaya iri kutoitika izvozvi, guys. Iya haasi mafanisi. KuSouth Africa uko hakusi safe uko, guys, kuSouth Africa. Ah, vakati, ko chii chiri kuitika? Vakati, ndiani? Kuti vatirai kufonera nhamba dziya, kwai vanhu vaiva vanongotaura chete kudai. Ukatirai kufona back, inenge ichingoringa, haipindi, havadaviri. Vakati, ko chii chiri kuitika? Animaona, what's going on? Ha, ndobva varamba vachizama, handi. Kwai vakatoudzwa kunzi musaenda kupolisi, but ivo vakabva vaendawo kunodi kunoripota. Haungagari neinformation yakadaro kuti murume hausi kumuona, watofonerwa nemakidnappers, voramba wakagara. Vakabva vaenda kunoripota kupolisi. Vaenda kunoripota kupolisi paipaya, mapurisa uye kuSouth Africa munongozivawo kana uri foreigner, guys, they don't do much. Hapana zvavanoita. Kwanibva vangoti atichazodzifambira ah, nyaya dzichina tichazongoona, ndobva zvangopera zvakadaro. Saka anzi mangwana vachanisa vari kukwanisa 3 weeks, handiti maona? Saka kuti vadini vadini paya, zvakaoma kuti vagare paya, yatove kidnapping. Vatoudzwa kunzi 100 000, 100 000. Kwai vanhu vaya vatodzima foni, vakaramba vachitraya chitraya, foni haichapindi, foni haichadavigwi. Kwazoti pava paya, ndobva vanhu vaya vafona futi, handiti? Vakati saka mari iyi mazimiriyoni abhadhara, but still munhu akaura. Ehe, wini kuita kunge iyoyo, chiteerai munzwi. Ndobva vati, ah, saka zvikanzi 100 000 iyi ukangoinvolva mapurisa, tikuuraya munhu wako. Saka nyaya iyiwo zvauchiita, uchaenda kunisa mari iyi panzvimbo, unofamba wakadai. Kwai ndakabva ndachema chema, ndikati 100 000 handina, chandokwanisa kuwana 50 000, ndo yandinayo. 100 handina kwandinoiwana, saka ndiudze kuti 50 000 ndoisepi? Kwai nokuti motikari yakatogwa murume wavo yakanga yavakatora, yavakamutora vanayo, yakatowanikwa zvayo iri deme, kureva kuti vakabvisa maparts ese, vakagurunura, vakasiya deme, vakatora engine and everything, vakadii, vakatengesa akanti vakaenda nazvo. Kwai saka ndaitoti torai henyu motikari, torai zvese, 50 000 handina, chichingotora iri mota, musagurunura, torai yakadaro muindi. Mota chekatozowanikwa zvayanzi iri kuforensic kumapurisa, handimaona? Ndokubva zvanzi chindai munodhiposita 50 000 iyoyo. Mbuya Masi kwai ndakatoudzwa kunzi, ndikati saka makafamba sei kunodhiposita mari iyi? Zvikanzi kwanzi havadi mapurisa, vanotokudza kuti unofamba wakadai, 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 woenda pakati pakati. Kwai vanokuconfusa, pane bhini riripo reblue, unosvikoisa mubhini. Saka ndofunga ivo vanhu vanenge vachitoocha vari kure, handimaona? Vachitoona kutoti munhu uyo auya ari woga kana tati kudini, handimaona? Kwai saka takatuma hama yemurume, ndokufamba, ndo yakaenda nechi nemari ishi, ndobva ichiudzwa instruction kuti unonoisa mari paka zvemumafirimu zviya, handimaona? Ndobva vasvika, ndobva vaisa mari iya yambini, ndobva vanzi dzokerai kumba. Ndobva vadzokera kumba, zvikanzi munhu tikureleasa. Kubva ipapo nanhasi munhu ana kureleaswa. Guys, vanhu vaiva kutodhimanda more money. Zvakafanana Abdul wangu, kana uchinge wakidnapegwa wa wangu murume ka, unenge usikazivi zvekuita wangu, unenge wangoita kuti pamwe anogona ngoreleaswa, because kazhinji kachona vakabata makidnappers chaiwo chaiwo, guys, kana vachinge vabata munhu, mukavapa mari yacho, vanofanira kureleasa munhu, handimaona? Vanofanira kuti varelease munhu. But I don't understand this thing yekuti vakuuraya, kuti vari kuurayira chii vanhu, because vanofanira kureleasa vanhu kana vachinge vatora mari yacho. Anditi ransom yacho ida mapiwa chii? Chireleasai munhu ofuchi vari kwava vari kuuraya. Kwanzi vagara kumba kudai, unozoti ninge usingasagari, guys, hama wakabatira maoko hana yako kuti murume anouya rini, uchingonzi tichakuudzai kana tamudzosa, tichakuudzai patiri kunomukanda, tichakuudzai. Dzau 3 weeks now, murume haana kudzoswa. Ndikati zvikanzi ini kubva pandataura navo ipapo kusvikira nanhasi uno, vanhu vaya havana kuzombondifonera. Asi ndikati saka munoziva kuti murume mupenyu? Zvikanzi no, hope iripo ndeyekuti pane hama imwe yemurume, aa, kune hama yemurume yakanga ichida kutenga motikari, nekuti anzi murume wambuya Masanta zvekutenga mota futi achitengesa, anoda mota kunze kwenyika kwachitengesa. Saka kune hama yemurume yakanga ichiita madhiri nani, namuzukuru wemurume nasekuru, achindoda mota, waifunga kuti vagozotengesera motikari kana yaibva kuJapan. Saka musi uno ushu akaona meseji pafoni yasekuru, haana tomboziva kuti sekuru chi vakabiwa, vari kushayikwa. Sekuru vakasenda meseji pafoni yainji kuda vanhu vaiva vanovhura mafoni. Guys, I would like to believe vanhu ava maZimbabweans ari kuita zvinhu izvi, maZimbabweans ari kuita zvinhu izvi. Kwanzi vakaona meseji kubva pamuzukuru, akaona meseji nefoni yasekuru ichiti, "Muzukuru, motikari iya so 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 so," zvichireva kuti sekuru ava vamurume wambuya Masi, ndofunga kanzisa meseji kune muzukuru uyu, nokuti vakanga vaona machats paaida motikari, umudzi kuti motikari, kuita kuti aise mari, vatore futi chi mari yemunhu uyu. Saka uye anobva ati, "Muzukuru, motikari iya, kauchiri kuda mota musi unoyu?" Kuti vazoti vazoziva kuti murume wavo mupenyu, because vanga vasingazazivi kuti chii chiri kuitika. Ndobva muzukuru atopindura akati, "Alright sekuru, nyaya yemota tichiri kuida, we are still chi on track nenyaya yemotikari, ndichakuudzai tofambisa sei mari yakuti iuye." Ndobva foni yatodzimwa. Saka muzukuru azoona mbuya paFacebook apa, ivo mbuya Masava vachitaura zvokuti murume wangu akabiwa, ndobva zvamubvundutsa kuti vanogoti murume ane 3 weeks atogwa kupi? Murume akandisira meseji revhiki yapera, murume wavo. Ndobva aenda kuseri, vapedza ndobva vafona akati, "Gogo, muri kuti chiko? Ingati sekuru havasi kuwanikwa, vakabiwa kupi, rini?" "Sekuru vakandisira meseji." Ndobva aforwarda mameseji kunani? Kuna mbuya Masi, kuti vachizove nehope yekuti munhu mupenyu, because kubva zvakangotaura nemakidnappers ayaya 2 weeks ago, 3 weeks ago, havana kuzombokonzautwa futi. Saka vanga vangogara vasingasazivi kuti munhu anouya here kana kuti munhu hauyi, handimaona? Kusvikira uyu muzukuru azoti, "No, vakandisira meseji," handimaona? Vachiti hanzi masimba aoma sisimeli, ende mwoyo hachisina masimba. Kwaichii? Mazimba aoma, woona kuti mazimba, alright. Ndobva chi ndobva vatozo kuti vatozobhilwa. Saka munhu achiriko kana pakaiswa message. So that means makidnappers aya, maybe they took for the phone yemurume wambuya Masi. They went through the phone yemurume wambuya Masi, vakaona chat ishi, ndobva vadi vataura nemunhu uyu. Saka ndopavakangomira semhuri, semudzimai womunhu, vari kuti tatraya kufambawo kwese. Munoziva, kana wasvika dambudziko rakadai, guys, chiro zvezvokuti kwai unoti kudii, unenge wakuti ukanamata, woti ukanzi kumaprofita, wosvikawo, ukainda apo pane n'anga dzinogona, unenge wakungotsvaga rubatsiro kwese kwese. Saka vazama kuenda kwese vachitsvaga rubatsiro kuti voona rubatsiro papi. Guys, vanongonzwa kunzi kwai kumwe tatodzwa kunzi munhu anenge atouya. Hapana mari, vari kutoregwa. Mai mwana, mari vari kutoregwa, vachingonzi munhu ari kuuya. Chati kuitika hapana. Kwese kwamunofungidzira kuti kunofamba, vakabva kuMozambiki, kwete takabva kuMozambiki vhiki rapera iro, animaona, still chaitika hapana. Imarika kuenda unobuda Mozambiki uko, wosvika kofuti havaiti mahara, vanhu vobhadharisa, chabuda hapana, handimaona. Saka panguva inoi, mufungika, vari panguva yakaoma, handimaona. So inini my appeal is, handi, kana uchingove nechauri kuziva, any information, please let me know. Uri cup of tea yepano, handitika, ndokumbirawo kuti undizivisewo kuseri, handimaona, kuti pane information yakati yakati. Just give me, chingonditipawo, tipe mbuya Masi panguva ino. Kagaizika zvokuti tichadinika kuti kudinika hazvibetseri. Time is going, TikTok, time is moving, and each and every day that passes vasina kunzwa wedre murume wavo, I wonder how she's feeling right now. Handizivi kuti vari kufila sei, guys. Handi munoona, ingo if you put ourselves in bhutsu dzavo, pakangooma, guys. Usingazivi kuti munhu ari papi, munhu mupenyu, munhu adyei, munhu adai, handimaona, vakatosimba. Hanzi simeli, I think pane vati vaona tsvina. Handina kuona zvetsvina isi, cherry plum, zvetsvina handina kuona. Kwai kwaitwa tsvina, right? Chiregai ndikutaurirei ka ini sembuya Masiwo, kutaura kwavaitawo vachidini, vachi hakuna David, vakafamba kwese koko, hakuna munhu, munhu achiriko, handimaona. But now takungonamata vedu wee, vanonamata, maprayer warriors, nguva dzatinonamata kuma12, musakangana kuisawo mai ava nemurume wavo chi munhingikiri mumaprayers, asikana, nokuti right now vachiripo, handimaona. So inini kuona kwangu, ndichi inini ndakazvimiririra, muri kunzwa? Teereresai, kana paine veukama vanozita sekwambuya Masikana kuti kudini, teereresai. Ndati ini secup of tea ndakazvimiririra, ndichitaura panapa ka, ndikuona sekuti nyaya iyi kai, guys ka, ine chekuita maybe nevamwe vanhu vari padhuze, animaona. Kuona kwangu ine, nokuti how would these kidnappers nokuti mudhara uchu, animaona, ane anogona kuita mari yakadaro? How did they know kuti tikatora? Nokuti makidnappers panotora munhu, guys, havatori pombi yadonha yakaita seni kudai, havambotori pombi yadonha yakaita seni kudai. So vanenge vaita research dzavo, vanenge vaita research dzavo, vachinyatsona kuti uyu munhu ane mari yekuti if we claim ransom yemari yakati, target yavo cheche yavanenge vachida, vanotoziva kuti you are worth that. Havatori pombi yadonha yakaita seni kudai, so voti tipei 5 million, nekuti kutongondiuraya zvavo. Handina 5 million, andimaona, handina 5 million. Kana vakatora munhu akaita seni kudai, vanogona kunodhimanda 200, 300 000, 400 000, vanoziva kuti togona kuiwana, handimaona. So vanenge vachitoziva worth yako, panotoitwa maresearch, right? Saka inini mirai ndinyatsokudza ishuwa, sevanhu vo vaigara kuSouth Africa, guys, ini ndaigara kuSouth Africa, handimaona, ende ndichigara kuSouth Africa ka, kwete kuti chikana kuti kudini, ndikuzama kuti tibatsirane neni, ndibatsirane nambuya Masi, handiti? Pane vanhu, timu randoziva, handimaona, randaiwira, ndowirirana navo. Actually vamwe vanenge vari vafana vekungokura, vamakakura navo and stuff like that, handika? Vane madepartments ekuita izvozvo. Ehe, ndizvozvo, tina, vane madepartments ekuita izvozvo, handimaona. Kune department rinoita zvakati, kune department rinoita zvakati. Pane department remakidnappers patimu randoziva iri, roita zvokutorawo vanhu, vane kwavanoisawo vanhu vavo vachidhimanda maransom. So nezuro ndakati, ha, ini hangu handiwanza kutaura neboys idzi, basa ravo, but regai ndinovhunza kuti timu iri kuoperata iri within Limpopo ndivanani, because kazhinji vanenge vachitozivana. Kana ari mazimba, kazhinji vanenge vachitozivana. Kana angori mazimba ari kuita izvi from Joburg, Pretoria, zvichidii, vanenge vachitozivana kuti timu reizvi ndivananhingi, animaona. Saka ndobva ndazobvunzawo nesuro kuti, boys dzangu, mama anaka, ini handisi kuda kuexposa kana kuti kudika kuti chii, handika, ndandichingokumbirawo kana mungondiudzawo kuti timu ri kuoperata side reLimpopo richidai soo, handimaona, kuti vanogona pane mudhara wavanaye wavakatora, tingoziva kuti mudhara uyu mupenyu here, because mari vakatotora kudhara, ende mudhara uyu, mbuya vanotori makicheni, hakusina kana sendi ririko. Guys, kana vaine munhu mudhara uyu, ngavachidzosa zvavo mudhara uyu, nokuti mari cheche hakusina kwaichabva, hakuna. Anogona kutozongovafira ari mumaoko mavo mudhara uyu, handimaona. Ngavangodzosa mudhara uyu vakanti, kana muchiziva. Ndobva ndambopiwa piwawo chi mazita, andika ndapiwa piwa mazita. Saka nezuro, nenyaya yekuti ndandiri kubasa, naenda kubasa ndichakwanisa kubata foni, handimaona, hana zvandakwanisa kuitawo, handimaona. Saka nhasi ndichibva kubasa, ndiri mubhasi, ndangoisa message kune one wacho, one of the boys, mukuru wavo. Ndobva ndamusira kuti, "Wangu, ndibati sha." Handi saka ndakarara. Pandamukawo, ndaona message achiti papa pachitry kufona, but foni yanga isingadii, ndandakarara, handa kuinzwa. Ndatry kufona iko zvino izvi back, but haina kudi, haina kupinda. Saka ndichazotry futi kufona kuti ndinzwe, ndionewo kuti zviri kufamba, ndinzwe kuti havana here mabatsiro angatiita panguva ino. Guys, tikuneeda all the help, handimaona, tikuneeda all the help, right? Hanzvadzi dzangu dzekumusha, kana makanditarisa, hanzvadzi dzangu, my cup of teas vari kuoperata muri kuLimpopo, my cup of teas, because these people are Zimbabweans, vari kuita izvi mazimba pafeya chaiko chaiko, mazimba, even the tone yechipedi chacho and what what what. My brothers, mudhara wamunaye hachisina kana senti. Muchembere wachonaka atopera, kwasara musoro chete. Mufunge, ndaingokumbirawo nemweya waMwari, kana maiona vhidhiyo inoi, chingodzorai, dzorai zvenyu mudhara, ingokandai mudhara uya. Hapana kwamuchawana imwe mari kudzino dzinobuda pakati, haachina, ndochokwadi. Musataropa maoko menyanzva dzangu dzemunhu uyo, dzemudhara uyo yamakatopiwa iyo, ndiyo iya. Handi muri kuzvinzwa, hanzvadzi dzangu? Kutopleada, we are asking, tikutokumbirawo, kana zvaigona, chingotorai mudhara uyo, munorasha pamunorasha, hanti momupa nefoni yake, ungozofona, because foni kuramba ichitoda, iri kutochajwa every time ichifona isingaperi 3 weeks, iri kuchajwa foni, handitika? Saka ndoziva kuti mucomment section mune vamwewo team ririmo mucomment section rinotoziva probably. Mirai ndikudzei pazvinhu zvazvinoita, guys. KuSA uko takuzvitaura idu kosi tave kuno kuende ndiri paground, ndaisingadi kuita kunge ndezifu ndinoexposa vamwe vanhu, ndendichisekana kana kudini. And even though uri against that, but haukwanisi kuti uzonyatsongo unoita kunge uri kudestroya basa revanhu. You know how it is now, unopedzisira iwe watozove target, even uri munhu wavo, handimaona, unoita target, handimazviona. So mapurisa, tracking yefoni inoda police, ndiyo inokwanisa kuenda kunorequesta MTN, Vodacom, chii. Kana polisi isina kuti iite izvozvo, handiwana, you yourself, you cannot do it, handimaona. But panguva ino, that's all I can say. Chinoitika ndechekuti vanhu vanoita izvi, ingave vanhu vemakidnappers kana kuti vane vanoita madepartments, ndaakudza ngati zvinhu zvine madepartments akasiyana siyana, handika? Ende zvine madepartments akasiyana siyana zvechokwadi. Kune vanotoitira izvi, kune vanoita izvi, kune vanoita izvi, kune vanoita izvi, kune vanoita. Ukatoti ndoda vechakati, unovawana apo. Ukabirwa painternet, ukati ndoda veinternet, unonzi vananhingi, ndopavanoenda, vanongomukoma kusini. Basa ravo kugara painternet vachikutorerai painternet, vachingokubiraiwo vari painternet department iroro. Koitawo koye mukaradhi, ah, mukaradhi akafa kudhara, zvaunobvunza nhasi, guys. Kune vanoitawo department iroro rekuti vanoita zvekidnappingwo, handimaona. Ukabvunza, unonzwa ndi vananhingi. Kune vanoita zvedepartment rearmed robbery, ukatosvikobvunza kuti vearmed robbery, vanongoziva kuti nda kuna nanhingi, handiona. Ukasvikobvunza zvemaATM bombings, vanongokuudza kuti zvemaATM enda kuna nanhingi, vane zvikwata. Asi chandonyatsoziva ndechekuti vakadzi vavo vanenge vachitoziva game roitwa nevarume vavo. Vakadzi vavo vanenge vachitoziva kuti basa, nokuti so inini vakadzi regai ndingovati varoora vangu, handimaona, vetimu randinowirirana naro iri, handika, vanotoziva mabasa evarume vavo, vanotoziva mabasa evarume vavo, vanotoziva kuti ndokubasa kwevarume. Saka vakadzi vacho, the chances is 95% yevakadzi vachona vanenge vari pasocial media, vanenge vari pasocial media. If you are watching, my sisters, vanin'ina vangu, vana mainini, handitika, please, mudhara uyu yangovewo hari yofa nzirofa. Mudhara uyu, regedzai zvenyu mudhara uyu, release this chimudhara ichi. Hapana kana mari hakusisina, hakuna, angoriwo mudhara itongozama kuraramawo, asi mari chai chaiyo hapana kuti ichabve kana kuti kudini. Chirilisai henyu munhu aidi ainde kumba chokwadi. Save this mbuya. Ndindakumbirawo ndiri pano, varoora vangu, ndindakumbirawo ndiri pano, tete venyu vedu wei, rilisaiwo mudhara uyu, zvakurwadza, rilisaiwo mudhara uyu. Chingori chikumbiro. Comment section, kana muine chamunozivawo, handiti, chero zvisiri zvokuti toinvolva mapurisa, handitika, hatidi kuvasungisa hedu panguva ino, tiri kungoda mudhara uyu, handi munoona. Kana Kana zviri zvokuti maonawo something, muri kuziva something, please just give us a tip. Hatiinvolve mapurisa. We are not going to involve the police. Tongoda kuti kana zvichiita tingotaura, mudhara adzoke chete. No, vakangoti vakatora motikari, handiti? Vakastripa motikari, yakazongwa iri deme. Vakatora 50 000, vambotora 1 000, handiti? Saka 51 000. Vakazoapproacha uyu muzukuru ushu vachiti mari yemotikari. Muzukuru wanga asina mari yemota ipapo, handiti? Muri kuona? Saka ndo mari yavatora so far. Hapachina imwe mari yavanayo, hakuna imwe mari iriko, handiti? Munoona? Saka kana zvaigona, please, please. Haisi nyore kutora mweya wemunhu, asi bedway 3 weeks munhu asingazika, munovata sei hope? Saka ndo chikumbiro chandinacho. If you know, I know kuti pane tori anoziva something. That one I know for a fact. Dzimwe nyaya dzinotaurwa uchingoona kudai so, andiona unenge uchitombori nekahint kekuti, ah, nyaya ndakasangana nayo. Kungozoti kuSouth Africa kunotyisa. Ukada kuti ulaude laude, hanzi 100 000 yavakapiwa. Aiwa, inini mbuya masi vakanditi 50 000. Maiti vakati vakadhimanda 100 000, ivo vakaendesa 50 000. Ndo zvavakandiudza, andimona? Unless ndisina kuva zvakanaka, unless ndisina kuva zvakanaka, handitika? Saka pane chinenge chichiitika. Mazimba vamwe vedu vari kuita zvinhu izvi. Mucharangarira chegore riya, guys, ndichikuudzai pano kuti munhu ana chakanaka panapa. Muri kurangarira ndichikuudzai pano? Cherry Plum, chirega kudaro, chirega kudaro. Cherry Plum, chirega kunyaro chidaro. Cherry Plum, I hope you are not using your original account. You put, don't put your life at risk. Cherry Plum, don't put your life at risk. Dzimwe nzvimbo dzawakunyora idzo, don't put your life at risk. Tinavo pano, andimazviona? So inzwai munzwe, andimaona, guys? Mukurangarira paya paya pandakamboya ndichikudzai paya paya ndichiti pataita program yedu yebusted abroad paya, kuti ndakaapproachwa neone of the guys, mukuremember, wepano, achiti, "Sisi Meli," akatanga taita interview, tikatobatsira, achiti, "Ndoda kuti munonditorera mari yangu, kune miriyoni." Mukuremember kuCape Town? Mukuremember muestate mandaigara? Chichichi indaiona beti. Handizivi kuti akanga afunga kuti awana chi. Yanga itori kidnap yai yaida kutoitwa ipo paya. Yanga itori kidnap iyo iyaya. They remember kuti vanenge vachitooperata vari mukati, vane timu riri panze. Ava vari mukati, but isyndicate, vane timu riri panze. Dei ndakakabira ipo paya painzi, "Endai kuCape Town, ndomunotora, munonditorera mari yangu, Sisi Meli, muichengete." Ndopandakati, "Vafana, muchinda uyu anondiudza inini izvozvo izvo zvokuti inini ndinde kunomutorera miriyoni yake Cape Town. Ndokuudzai pane makii, modii, ndodini." Ndida kutengerwa tiketi, iye ari mukati, ndichinzi ndichatengerwa tiketi nevamwe vanhu vakanga, somebody send a ticket. That was a kidnapping yakanga yakatomirira kuti Sisi Meli vaitwe. And according to them vaiti, kana takavatora, the husband will pay. Kana kuti ikasvika kuFacebook nokumacup of teas angu kuti Sisi Meli vakakidnapiwa, obvious mamuchaisa ma50 rand, 10 rand, kuti regai ticontribute vabude, because tinotukana zvedu pasocial media, yes, but kana tasvika padambudziko tinoisa kutukana kwese paside kudai, handi ndizvo? Tinogwabvurana chaiko chaiko, kutukana chaiko, asi dambudziko rikanzi rawira munhu ndakatukana naye zuro chaiko chaiko, tinotouya pano chitaura kuti, "Guys," because zvinoda, tinoda kutukana tichionana, especially kana tiri papeji. Kazhinji kachona, handika, kune kuri kutosumudzana, kutopushana ikokoko, kutukana ikoko, kutosumudzana, kutokudzana kumapeji. Hatizvitore personal, handimaona? We don't I don't, I don't know kumwe hangu, but personally, as for me, I don't take it personal. Ini ndikaona kuti wakuenda personal, I just block you. Ukaona ndichitukana newe ndisingakublock, uzoti hai, ndemwe yaya, hatina kutopinda nemwoyo, tikutongoda mangwana totofuma tichitoseka zvedu, handimaona? That's how it is. Ndikatoita dambudziko, unotopindirawo kuti gai ndivabatsire mbuya. Ndinokaita dambudziko, ndinotopindawo kuti gai tibatsire munhu, because that's how it is. Hanzi vakadhimanda ka2, alright. Saka ndaigwadziwa zvevachindiudza nyaya yachona, handimaona? Plus vavasi vaitobatikana, handiona? Saka zvinge zvichirwadza. Saka hanzi vakapiwa 100 000, ndo mari yavakapiwa, handimaona? So please, kana une any information aunenge unayo, unzai. Ndakapotsa inini yesikadhija, ndakapotsa inini, ndatopinda ende ndakabva ndato immediately achitondiudza ka, nechemwoyo ndakaseka, ndikati, "Saka da ndikidnapa inini?" Anoziva kuti zvimagame zvakapusa izvi ndozviziva, zvokuti dhu ndagara muSA, guys, ndozvizivisa zvimagame izvi, handika? Ndainteracta nevanhu ivava zvekutodaro, handimaona? Zvekutodaro. Timu rangu, vamwe vacho ndakakura navo, vamwe vacho takakura tese, takakurira mughetto, murukesheni, guys, mekuti mughetto pakatava kunzi vanhu kuSA, timu rose rangotorana rikati, "Handei." Saka mese ghetto rese mungoti, "Handei," handimaona? Mosvika zvenyu moti muJobek, motanga kutoita yamuri kuita. Saka munenge muchingove vanhu vamwe chete still zvakadaro, zvokuti pakanzi pafa one wedu izvozvi, vanotomeka sure kuti vamuendesa kumba, whether nefuneral, haana funeral, anotoendeswa kumba. Whether vanhu vacontribute havana, team iroro rinotomeka, totomeka sure kuti munhu waenda kumba. Anti maona, totomeka sure kuti mavhidhiyo chichi tiri kuno andotumigwa. That's how it. Saka unenge uchitoziva, ani maona, kana vekukurova, wekurova uchida, kune vanhu vanongo department rekumitisa kungorovesa vanhu. Kana chida ngokurovesa iwe, ndangodhiniwa, ndangokurovesa zvangu, ngoti mari dai mobata nhingi pakati pakati, anotambira pakati pakati pakati, bata iwe kiya munhu, munokanda kwakati uko ari mupenyu, musaurai. Kune vanongoita izvozvo, anomaona, vane ndokubasa kwavo, ndo mararamiro avo, ndo mararamiro avo. Vanhu vanongoita zvakasiyana siyana muJobek, muSouth Africa, animaona. Saka kana une any information yaunayo, please, nemweya waMwari, ndokumbirawo kuti mundidi. Ndikuenda kubasa futi manje manje, at 4 ndobva panapa, at least pano palife, at least na kana na 4:30 ndobva panapa, kuzvino 3:30, animaona. Saka please ndiudzeiwo kana mune information, tibatsirane nambuya Masava, antika toenderera mberi. Right, two, guys, ina handizivi vedu weka, handiziviwo. Regai tidai so, handiziviwo. I hope inopinda. Nditry kufona direct zvere ngoti calling. This person's phone is currently unavailable. Yeah, saka Please try later. Foni kuenda kuvoicemail because ndokwanisa kufona direct se UK number. This person's phone is The phone is off. The phone is off. The phone is off. But iri kuita badouble tick one apa paWhatsApp. Ehe, yakuringa. Heslin. Hi, Abigail. Adahilikanai. Ndine hanzvadzi yangu ishi, ihanzvadzi yandinayo pafoni ishi, ihanzvadzi yandinayo pafoni ishi. Sharon, Sharon Ungwe, panonetsa yesina ndipa zvinoita kunge ndoda kukontrola vanhu wangu. Rega vaite yavanoita, rega vaite yavanoita. Mangwana unenge wakutukwa uchinzi muda kuzviita tete vepaFacebook, muda kuzviita ano epafacebook. Rega vataridze vanhu mari dzavo, let them be, because kana kutaura kuti hey, mari dzamunotaridza idzi muchiburisa muchidii, munoattracta mambavha, munobatwa mangwana, unoita kunge ruda. Rega vataridze mari dzavo. Teresa, how are you? Hi, Tess. Ai, pane munhu andaona pano that I'm gonna block back. Ne, hauna kuuya kuserede watoripfeka, but auya ka munhu aionererwa maraini, aionererwa maraini. Emily Mel, usamubloke, tiudze, tingomuudza ka one, tipe zita rake, tibve tangomupedzera ka one pano. Nai hausi kuti kumaraini unotituka here? Tei takateramira chituka navauya pano, tokupedzera pano. Tipe zita, tibve tatongomutsiura izvozvi. Taura mucomment section imomo, titomuudza kuti iwewe wakaonekwa. Ah, alright, amenoti sei asiri kubata or something. Right, hanzvadzi iyi, guys, hanzvadzi ishi, aka ukaona munhu wechirume, ipa shumburesi uyu apedze masports. Ukaona munhu wechirume ava kunyora pasocial media, guys, panenge pakaipa. Hanzvadzi ava Vakanyora post kugurupu rinonzi All Chando, ndizvo, All Chando Information, I mean, All Chando something something, antika. So vakanyora post yazvadzava vachikumbira rubatsiro rwechikafu, vachitaura kuti, "Vakomana, upenyu, ndaive neupenyu hwangu hwanga huri right, ndaisingapemi." Post yavo yaitiko, mirai, mirai. Post yavo inenge yaiti, "Ndandine life yangu iri right kuSouth Africa, ndanga ndisingapemhi, ndaikwanisa kuchengeta vana vangu zvakanaka. Kubva pandapinda munomu, ndakauya January munomu nemhuri yangu, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndina kana mari yekupa chikafu, yekufidha vana, kana chikafu kana chii. Ndandichikumbirawo anokwanisa kundibatsirawo nechikafu, handitika, andipewo chikafu kana kuti anything chekuti." Hanzi vana vanokwira bhazi here kuenda kuchikoro? Handakana mari yetiketi yebhasi, munhu wemurume. Hanzi hama munomu dzakabva dzatondiignowa, hapasina hama inoda kubatsira hama, kana kuti in fact hama hadzina kutombofera dzada kutoda kutaura naye kubva papinda, kungopinda kwake munomu, hama dzakabva dzamuignowa. KuSA achitaura kuti ndaigona kumbomirisika mirisikawo uchidai, wanga usingafi nenzara kana uri kuSA, but kunoku zvasvika pakundiomera, guys. So, sort of nangoita kakuita kunga kungonareta, handimaona, senge matauriro avakaita, handimaona. So zama kutsvaga post yavo, mani, ndinenge ndakaidownload, handimaona. Saka vaichema chema vachikumbirawo chi vachikumbirawo rubatsiro. Ah, ndobva ndangobatikana kuti ish, I know the feeling. Imagine ndiri kune, ndiri kuno uku, mai mwana, ndiri kuno uku, wobva wangotanga kushayiwa kuti ndodlei, woshatanga kushaya kuziva kuti ndopei vana kana kudini, uri kuno uku. Hama, imagine, dzinazi topi kuno kwauna hama. Hama dzako ndidzodzo dzaunenge unadzo tu, dzinenge dzichitaura newe kana kuti dzinotombokuti ndeipiwa mukasei, ndo hama dzako kunoku, uri kure kwakadai. So I just felt pain, handimaona, iri zvichibva kwanhikiri vachitaura hanzvadzi dzavo. Ndobva ndati ndangoisa comment yekuti, "Ah, ndibatewo hanzvadzi." Ndobva ndavaisira namba yangu. "Yes, sweet Candice, long time, how are you?" Ndokubva ndaisa nhamba, ndobva vauya, vauya hanzvadzi vavaya, ndobva vati, "Ndini ndaisa post yangu." Ndobva ndati, "Ehe, ndakuonai." Svika, "Chii chikuitika, hanzvadzi?" Ndobva vagadzaya vatanga kundiudza manje kuti, "A ah, ini ndairarama upenyu hwangu hwanga utori right, ndobva ndauya kuno kuUK. Takauya muna January, saka tauya January kudai, so zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka chichi." Ndobva izvi zvandina kana mabhasi, vana vatobva kuchikoro, ofuchi kunoku kurovha chikoro kunoku, handitika? I think ukarovha chikoro something kunoku zvinotoafecta vana here or things, ameno zvazvinongoita. So, but pane something chinotoitika, hanimona. Zama kutsvaga post yavo, pane zvinotokanganisika kanganisika or something, handimaona. So ndikati, "Chii chikuitika?" Ndobva vanditsanangurira. Sana achida kuvazama kuvaedha kuti vakutsanangurirei journey yavo, muzvinzwire mega, munzwe journey yavo, handimaona. Vakutsanangurirei vega hanzvadzi ava. Hanzvadzi ava vanoti vachisvikawo, pavakasvika, kusvika vakaita, vakatsvagirwa mukadzi, ndiye akawana course iwo madependence. Vasvika, mukadzi akapa pasina accommodation kwavanga vari, saka murungu akabva angozamawo zvekuti vakurumidze kurumidze kuvawanirawo chi awanire kukuti vagare. Ndobva vawanigwa accommodation. Accommodation yacho nawo iri kudhura. Vari kuti iwo kana mukadzi achinge abhadhara everything, zvapera, pasina apedza kuita and everything, anomaona, kunenge kusisina chi kunenge kusisina, vanenge vasina kana mari. Zvototi izvozvi vana havana kana tiketi rebhasi kuti vaende kuchikoro, chikafu mumba hapana, saka vaikumbira chikafu, anomaona. Saka ndobva ndangoti, "Ah, alright." But kutaura kwavo ndaida kuti ndandisingadi kutanga ndataura ivo vasina kutaura vega nyaya yachona. Ndaida kuti vataure vega, inangu ndozodi ndozotaurawo muonero wangu, antimaona. But hanzi bereki unogona kusunga for missing and it becomes close. Ehe, because ndakaona dhoidhoi kwaakawana nzvimbo izvozvi, pane fomu ratakapuwa rakadonzi kwanzi kana mwana akasauya kuchikoro, munofanira kutipa proof yekuti yekwadhokta, kwaGP, kuti sei asina kuuya kuchikoro. That means very strict nezvazvo munomu, very strict nezvinhu izvozvizvi, anomuona. Ehe, dhoidhoi akazowana nzvimbo, asikana, ende vidiweka he, zvakaoma. Asati atanga hake because chiri kumbofambira one or two, but mufunge Mwari vanongogona ava, Mwari vakanaka. Wakaowana nzvimbo dhoidhoi, asi haana kuwanira mudhuze, padhuze hapo nepano, asi pakuti afambe chinhambo, because nemota is 5 minutes drive, kuti afambe kunopoterera poterera chinhambo, unenge udodi kudoti anenge atoita zvekuenda nebhasi, anomaona. Saka ameno ipapo, nokuti pane chikoro chiri paseri apa, but haana kukwanisa kuwana ipapo. Vakati pakati plus dhodhi yakungonoita one and half months, obva vavharaka uchiinda kuhigh school. Saka takaona kuti pa one and half months kuti ambonojairawo chirungu, toni yechirungu chokuno, nokujairawo system, nekupindawo, ambonoenda paprimary ipapa, ombonotanga kutamba tamba namwe paprimary ipapa, ozobva hake oenda kupi, oenda kuhigh school kwachona, anenge amboti jairei. Vana havatani kudi, havatani kuningirira. Hanzi kanjani uniform? Hazvinambodhura, tonderai, mauniform anga akachipa, asi aita ma10 pounds ari two, zvidhirezi zviya. Zvimasketi uniform ainambodhura iyo, hanomaona. Saka baba ava, bhudha ava, nzadzi yangu igaisi, ndandangofilawo vanoda zvavo kuvabatsirawo nechikafu. Ukaona munhu achikumbira chikafu, munhurume, guys, it's not easy. Chikafu, hanzi the school will call you soon. Aiwa, ndivo vakandipa date. Tina t ndo vakandipa date, ndo vakandipa date. Kwaidzi ane makore mangani? Ah, 11, akunotena 11, akutoenda kuhigh school, akauya kuhigh school. Kutaura uyu koshakira anga ari grade 10 kuSA iko, akutoenda kucollege izvozvi, akutovhura akananga kucollege. Mai mwana, zvinhu zvacho hameno zvazvinenge zvichingove kuti zvinofamba sei kuno, handitohwisisi. Right, saka tiri kukumbirawo chikafu, vasikana. Bhudha vanhu handisi kuti sei vari kubatikana. Zvadzi yangu, kana makatesa live, just ingo tiri kuzama zvo zvokuti munhingirire, mubatsirikane. There's nothing chekuti munyare kana kuti kudini, anomaona apa. But zveshuwa vakurumidza kuonekwa kudhara online, anomaona. Netsuro vakatondifonera chiti, "Kochiitai live, Sisi Melly?" Ndikati, "Vapindura apa." Ndaswera hangu hanzvadzi, ndaswera. Ndiri busy, handisati ndatombosvika kumba bva kubasa. Nditori mutaundi, busy zvekutodaro nemwana. Anomaona ndine zuro. Saka regai ndiise nhamba dzavo, handiti maona? Regai ndise ei vajere chirungu chokuno, ndise. But nhamba idzi ndedzepawhatsapp chete, handika? Nhamba idzi dzichiri pawhatsapp chete. O, ndosaka ndandichifona dzisingapindi, dzisiri dzesa nhamba idzi. Saka vakati vari ku Northampton, Northampton, ah, neno koko, hanimona vari kuNorthampton here? Northampton ndokwavari ikokoko, hanimona vari kuNorthampton. Saka ngendise nhamba yavo. Madiaries akauya kudhara vedu we. Chikafu zvacho, chikafu zvacho. I namba iyi, but vanongoramba Kenyatta. That's the only way kuti vawane help, because handisi kuvabata. That is the only one kuti simba hameno wangu ndokuti vakwanise kutobatiwa. Handizi kuti tingaita sei. Saka nhamba dzavo idzo dzandapina idzo, hanimona variko kuNorthampton ikoko. Saka chii, nhamba idzo veduwe, vabateiwo chikafu veduwe. Chikafu zvacho ndo chandiri vasikana, chikafu zvacho ndochatiri kungokumbirawo. Hanzi murume awana basa? Haasati awana basa, ndofunga asati awana basa, ari kutsvaga basa. Clara, handisi kana muine basa vapeiwo. Ane basa, handitika? Ane basa vapeiwo. Kana uine basa rekuti ubatsire murume uyu, umupewo basa, mupeiwo, anomaona. Kana uine basa mupeiwo. But kwaiko zvino takufungira vana, vana, hanzi ndine vana two. Chikafu, ende chikoro vakaiswa kure kuti unokwira bhazi. Anomuudza kuti unongopiwa chikoro, hausarudzi kwaunoda kuenda, unongopiwa nekanzuru. Saka ndokwawakapiwa ikoko nekanzuru, saka hauna zvokuita. Zvakafanana neni, ndaidoda padhuze pakona apa pekuti anongobuda pasara 5 minutes woinda, but onai kwandakakandwa kuko kune chimwe chikoroko. Hautsvaki wega, ndoda apa, kana pakazara apa hapindi apa, anomboiswa kumwe. At least nditongofara ndakagara ndaapplya zviri padhuze pahigh school pachona, ndakagara ndaapplya, saka ndiri pawaiting list. Saka ndotongoriwo nehope yeizvozvo. Handizivi Beatrice, imi zvomoita, chitaurai navo kuWhatsApp. Budhava, chitaurai navo, mutaure navo. Kana vazouya achiita gadheni rako, aikona kuzovanyenga vasikana. Ndoziva kuti vasikana munenge magarisa vedu vemusina varume, asi musazovanyenga nokuti murume good looking guy wechidiki. Musazovanyenga vasikana vedu we, please. Kana manguva pabasa regardening, regai vauye vaite zvegardening yenyu, muvarega voenda kumba kwavo. Haikona kuti muzoda kuvanyenga. Hanzi but PayPal tise, handizivi PayPal yavo, ndosaka ndandichitraya kuti ndiiningirire ndivabate. Zvino havasi kubata foni, kuda vawana kapisi job. Ha, ndiri kutraya kuti ndivafonere, havasi kubata. Dei vanga varipo vadii vandisira PayPal yavo, anoona. But ini nda ndichifunga kuti vari kuda kuvabatsira, mukavabata ka, vatengerei mavhaucha echikafu, musavape mari. Kana uchida kuvatengera tiketi rebhasi revana, chingotenga tiketi rebhasi. Ngatijaidzei vanhu izvozvo, guys, pano padiary zvatinoita, handimaona. Vatengerei voucher rechikafu, muvatumira voucher rechikafu, vonotora chikafu kuAsda kana kuti kuLidl, hameno, kana kuIceland, kunonzi kuPoundland, kuIceland, mheno kokoko vonotora, handimaona. Kana iri ticket rebus, you can buy ticket rebus. Inini kwaipepewo yenyu momupaka one. Eish, ndandisingadi kuti ndibate Rutendo Marishi. I did not want kuti ndachida kuti muvabatsire straight, but anyway ndika ndikuisire ndobvisa futi nayo, ndika ndise pazasi pecomment yako kuti ndisabvise nhamba ishi, ndisabvise nhamba ishi. Iyo PayPal ndakuisira pazasi, PayPal iyi ndaisa pazasi penigikira kwanzi Melin Duve at gmail com, ndo PayPal yacho iyoyo. Ndofunga ndingada topiwa guidance maitu kuti inonanga sei. Zvakafanana neni nhasi mukati ndai kufood bank kwandoziva kuti ndonokumbira chikafu kupi, ndee ndichikuziva mumwe kuti simenei munotsvaga kunopiwa chikafu, ndoziva kuti chinopiwepi. Alright, ndaisa panhikikiri pauyu yako. Ndachida kuti muvabatsire direct. Inema ndaisa pepa, ndaisa isiriyo, haisi. Mirai, inema, mira, mira, ndaisa isiriyo, mira, mira, iyi ndeiyi. Ishi ndiyo ndaisa isiriyo. Kwai hazvizokunetsesei here sisimeli? Muri triki sisimeli. Ndodii? Zviri triki papi? Saka ndodiiko? Poitwa sei? Hanzi zvinozondinetsesa futi, saka ndodini? What's the worst case? What can happen pati? Saka mati ndodini? Kwai zvinondinetsesa guys, hanzi zvinondinetsesa futi zvokuti muti ndivape inini, zvinondinetsesa, saka handichazivi. Oh, hey! Tulakazi kwaina tulakazi inzwai kwai sisimeli iye anofanira kumbouya oita stay in, ozotora mukadzi sezvo mukadzi ane basa. So far I need handyman, saka anenge achigara newe stay in kwako tulakazi. Murume uyu, vasikana musadaro vasikana, anenge achigara newe, mugara muri two nemurume uyu. Vedu wega une piece job yeyi uri kuda handyman anoita nezvei? Tulakasi, handyman uri kuda anoita nezvei? Hai Lydia, handyman kwaida kwanzi ngaambouya agare kuno, ndoda munhu anoita stay in, then mukadzi osara ikoko. Tulakazi, uri kuda handyman anoita handyman papi? Tiudze chemuchepo, arikuda kuti handyman auye kuzobata, arikuda kubata-bata papi? Gadheni here? Kubata-bata iwewe here? Kubata-bata turuzi dzako here? Uri kuda kuti aite handyman papi pacho? Pauri kuda kuti aite handyman papi? Nokuti pastay in apa ndo pandikona apa, pastay in apa pekuti uda kugara naye murume uyu muri two, uri kuda kuti aite handyman wako papi? Kwanzi ngauye aite handyman zvese. Alright, ndibate kuWhatsApp tulakasi, ndibate kuWhatsApp, ndokupai nhamba motaurirana. Ndibate, ndibate. Thank you Rutendo, thank you. Asanda tsomera ndione. Ah, ndaseka zvangu madiaries. Kwaingauye kuhandyman uku zvacho. O oh, foni yandikushandisa ndoine ningikiri high school, ndoine uyu yacho. Right, £6, uyu aisa £6.58 yake, aisa 6 pounds 6 6 ningikiri 6 6 £6.58 quid yaisa. Kwai stay in, he can say any amount if you want. Mazuva ano zvekubatsirana zvesisimeli diaries, ai hatizi ini changomuudza pana isa £6 yake. Thank you. Saka ndichazoti kana ndakumisira mari, ndichamufonera, ndomubata, ndomudzosa pano, handimaona kuti munzi confirm kuti mari dzacho dzaendako imari, handimukuona. Right, saka hanzi ndaisa 20, saka isi yako yauya. Aiwa, 8 May haisi, saka kuno kwaisati yasvika, saka email yacho asati yasvika. No, saka isati yasvika, isati yasvika. Saka isati yasvika, haisati yasvika. Saka isati yasvika, haisati yasvika. Ndozoona, ndichaona pafoni iyoyi, ndo ine PayPal yacho inenge ikiri. Haisati yasvika. Saka guys, ndo nyaya iripo pane hanzvadzi yangu vanokwanisa kubatsirwa nechikafu. Guys, tiri kure veduwe. Tikauya chiti tipewo chikafu, tetitorina, handimaona, tetitorina chikafu. It's not easy, handimaona, tetistory easy. Kwanzi mukadzi ngaasiye because basa anaro, tikuda murume asina. Alright, achauya, ndinonibata kuseri. Handika, unondibata kuseri, unondibata kuseri, unondibata kuseri. Handika, unondibata kuseri, then toona kuti haufa. Ah, havangamboshayiwi vazere nezemo vakatazai vachigara kunuku kuUK. Vanovawanepi varume vachona? Hesi Julia, vanovawanepi varume? Kukuwana varume hapana. Kwai kune gurupu rakanzi Cup of Tea, asi madiaries nderani gurupu iroro nhaitina? Ah, madiaries kani. Saka handi muri kuzviona. Saka guys, ndo nyaya iripo. Anovolunteer few hours sorting out food donations. Alright, regai tione kuti anobatsikana sei. Ndaisa nhamba ino kuti madiaries, they've already reached out. I know kuti madiaries atoita reach out kudhara. Vachavabata, votaura navo. Anenge ane achida kutengawo tiketi rebhasi, otengerawo vana tiketi racho remwedzi rebhasi. I think tiketi rebhasi asi £20, 20, ah, 20 nderemwedzi, nderevhiki. Ah, veduwe, mabhazi anotiuraya, anomaona. So ya, ndo rudo rwachona, ndo rudo rwachona irworwo, ndokurudo rwachona veduwe, ndo rudo rwachona, ndo rudo rwachona, kubatsirana tiri kuno kunyika. Handi tinotukana toita sei, but tino hatimboregi kubatsirana, hatimboregi zvezvekuti kwa hei maizoenda kune munhu asiri kapo, ndezvenyu izvo. Kana paita dambudziko tinobatsirana, handimaona, tinotobatsirana. Kana paita dambudziko tinotobatsirana, tapedza totukana, ndozvazvitingori izvozvo, handimaona. Saka ndo nyaya yacho. Imwe nyaya iripo ishi, ndaisa zvinhu. Number two, nyaya iripo, timu SA, ndokutembai apa, ndokutembai timu rangu. Muri kuziva tine mumwe wedu ane murume akashutwa kuSA. You still remember the story, handiti? Until you still remember the story, tine mumwe wedu akashutirwa murume watakaendesa wheelchair uya, mumwe wedu zvokutodaro, handitika? Aita zvekubika makeke. Muchiri kumuremember, handiti? Kwatakaenda achienda kubasa makuseni, ndobva ashutwa, ndobva atoita paralyzed. Confirm kuti muchiri kuziva nyaya kuSA. Yes, wekuCosmo City. Thank you, Shania, une memory kwayo. WekuCosmo City, ehe, umwe wedu yayo. Vasikana ka, mukwana ndodai, zvinenge zvaremawo vasikana, zvinenge zvaremawo. Handizivi kuti vedu tingamubatsira sei izvozvi. She's on the verge yekuti anopinda muone room nevana nemurume uya. Hama dzemurume, I'm going to say as it is, hama dzemurume, because pane paakamboti, "Sisimeli, ndoita sei nenyaya yekuti ndofanira kuti ndinde kubasa, murume anenge achida kuti abatsirwe kumba?" Saka izvo zvanga kuenda kumakicheni, anoenda kumakicheni andi osiya murume ari ega, of which is very dangerous. Imba ikabata moto kana kuti kudii, murume haana zvaanokwanisa kuita, anogona kutsvira mumba. Akati, "But ndinotosiya, ndogodii?" Sa akambenge aisaita reach out kuhama dzemurume, handika? Hama dzemurume dzikati, "Isusu hatikwanisi kutongomutorawo, baba vake namai vake vakafa. Munhu uyu kwokuti timise hapana, hapana kuti timise, otongogara naye." Hama sedzakaramba, kana anoti ndouyawo ne10 rand kana kudi. Infact vakatobloka mukadzi, havachisina anything chekuita nechi nemwana uyu, nemukoma, nemurume uyu. Murume uyu, handi muchi kuremember pava yanga ari kuMalawi? Vakatraya kuita reach out kune munhu anga ari bamunini anga asara kuMalawi pamusha paimba, akagara pamba panga pari pasendi pababa vacho, kuti ndounza chi, ndounza nanasisi vacho, ndounza uyu kuMalawi, because murume angasvika pakuti, "Ona, ndakuomeserawo, handiona wakungofa nenzara, tigere pano, chingoita seni ndindise kuMalawi." Handi akati, "Alright." Vachiti arongedza, vakuti vakuenda kuMalawi paya, ndobva vanhu vekuMalawi vaudziwa, ndobva vatoti vese kuno kungasauya yake, hakuna nemuchengeta, zvinotoita wese ngagare ikoko. Ndobva vajamuka. Saka kukuti amuise mwana mudiki, mukadzi uyo hapana, iye asvika pakuneta. Guys, remember, munhu ari bedridden, unenge uchingodya uchivata. Asvika pakutiko zvinozvi vasimba hanzvadzi yedu vavaya, kusimba kusimba kuya, mukadzi ndiye anosimudza izvozvi. Mukadzi aindichitaridza mapiritsi, dutu raakapiwa remapiritsi kwadoctor. Akatopiwa madays ekuti achakwanisa kuenda kubasa. Musana uyu, musana wake wanga worwadza nekutakura. Thank you, Kenyatta Nduru. Nekutakura hanzvadzi yachiisa kutoilet every day, handi muri kuziva? Saka musana haachakwanisi, aonda. Kuti avaso kuti zvidini, guys, handizi ndingakutsanangura ndichikudini. Ndakatadza kushinga kusada kuchema ndichitaura naye ka, but ndakarwadziwa, kubayiwa pain kusvika pamwoyo chaipo chaipo, kubayiwa kusvika pamwoyo, kuti nai Mwari, mimwe mitoro yamunenge muchitipa kudai kuti tisenge, mune muchida kuti tisvikepi nayo, nai Mwari? Saka ipapapa zvakadai so, mukadzi uyu atosigwa murume uyu, hapana kana one ari kuda kutopinda, kana uye ukama vese vabloka mafoni avadini. Saka mwana uyu mati adii? Adini? Mati aite sei? Muri kuremember kuti patakamboendako paya paya, aitaura kuti ndine vamwe vanhu vechechi vanga vakatonomubhadharira rendi yegore paya. Vakazosvika pakuti, "I, taneta, gore rapera, chitsvagai kumwe kuti muwane help." Saka haachakwanisi, haana kumwe kuti anokwanisa kuwana help. Mumba muya muya munoda kubhadhagwa, saka akubuda hake nevana nemurume uya, voenda havo chi muone room, unogara nevana nemurume uya muone, because kuti vanga vachibhadhara imba yaya vakawithdrawa, handimaona? Saka team, chandiri kukumbira hangu vedu weka, chikafu, pane vana. Izvozvo asi kuenda kubasa nemusana, asi kuenda kubasa nemusana, because anenge achisumudza chi murume uyu kuti akwanise kumugadzika pachiwochi. Akamusiya futi akavata kudaro, anoita maronda, maburi, mabed sores. Last time akambotadza mapictures akazara, zvaitohwisa tsitsi, zvaitohwisa tsitsi, mufunge, zvaitohwisa tsitsi, akazara mabed sores akadini. Andimaona hanzi imari imba, handisi kuziva kuti imba imari. I'm not so sure kuti imba kuCosmo City imari, handimaona? Saka apa paplan pakutodiwa chikafu, maybe chero dei inchandatoti ndizonyatsokumbira pano ka. Kune vanhu vari kudiaspora, vamwe vaya vanombondinetsa muchiti ndine dzimba dzedu dziri kuSA, dzimba dziri kuSA dzisina vanhu. Madii kuti mari anogara ake ipapo kana zvaigona? Vanhu kudiaspora nedzimba, dzimba dzamune muchiti imba yangu haina munhu, ndakangoikiya iriko, handitika? Hazviiti here kuti ndanchikumbirawo, kana uine space uriko, uda kuchengeterwa imba, anomaona vanonogara zvavo ipapo vachichengeta. Vanenge vachingo havazotadzi kushanda, vachitenga magetsi nemvura, achibhadhara kemabills, but akagara ipapo. Kana uinayo imba, please, imba yako inenge yakatochengeteka zvakanaka pane kuti ingokiwa ichitagetwa nembavha, handitika? Togona kuvati vanogara ivo, kana uchida vonogara vochengeta achi vongochengetana vari pamba ipapo. Hapana kana chikafu chaiko chako vedu anokwanisa kungoti avabatsirewo. Ko vodii nhai Sibongile Marimo? Voita sei? Ndo zviripo, odii? Oita sei? Odii? Chero akatorana nemurume, tadzokere naye kumusha kuZimbabwe right now, still the situation will be the same. Anofanira kuti anoshanda kuZimbabwe kwachivirika chivirika kuti akwanise kudya nevana. Murume iye anongomusiya akadaro kuno, zvanongo saka zvakangofanana. Odii? Odii? Ndo zvitoripo, oita sei? Oita sei? Ndo zviri paground. Even hama dzemukadzi, hesi cup of tea tafadzwa, even hama dzemukadzi, guys, dzakutaurawo kuti isati kubatsira everyday, tongoramba chingokubatsira nemunhu wakoyo, ngachiinda kuhama dzake. Wakaitawo makore esaya uchizamawo, hama dzakajamuka, dzakabloka kwese, hakuchisina kuti anomisa. Saka mutoro wasara nemwana uyu, mutoro uyu wasara nemwana uyu. Hama dzake dzemukadzi cheko cheko dzaimbopota chitengawo magetsi chidini, dzasvika pakuti havachakwanisi, havachadi. Vati tingazvikwanisi, ngainde kuhama dzake, mindise kuhama dzake. Hamawo dzacho hakuna, ndo dzakatobloka bloka kwokuti ainde. Kwai munin'ina wacho akambouya, wababa ava, akambouya achiya kuzoona mukoma wake, achida kuona situation. Paakaona situation, because ndofunga anga nechivimbo chekuti vacharecover, hanzi ndobva angobuda achiti ndichamboenda mutaundi, anomaona? Kana ndanga abudisa hembe dzake kudhara, anomaona? Ndobva atoinda mutaundi, kwakutodisappear, kwakutotisa, hatosika muti uripi. Akatouyawo munin'ina wavo chaicho anotevera, ndobva angotisa, anomaona? Ndobva angotisa. Ndichauya, Loveness, manje manje. So ndobva angotisa, ndobva aenda. Saka ndi muri kuona ndo situation iri paground. Saka team SA, please, kana muchikwanisawo, takudze ngati mutoro tinototakurirana sikana. Zvokuti todii hazvina basa izvo, zvokuti unomuvenga kana kuti haumuvengi, haisi cup of tea panguva ino, titoisa paside, totakurana mutoro, handitika? I think maadmin ekumagroups akasiyana siyana kuSA, you can do this. Mumwe wedu zvekutodaro kubva tichitanga, munozviziva, mumwe wedu pano tichiendesa chikafu, tichimbodii, tichimbodii, tichimbodini, hanimaona? Itai kuti, please, maadmin, make it possible, handika? Kana maita, motsvaga admin vanoenda kunomupa chikafu kumba kwake, muchionawo chihanzvadzi kungovapawo hope. But chero kuti umuti advice kuti unomuti ita seika, unoishaya, guys, unoishaya. Unoishaya. Stray bullet achienda kubasa makuseni aine mumwe wake kungorobhiwa kuma5 achienda kubasa. Kurobhegwa chifoni chimbudzi ndokutoshutwa. Ndokutoita paralyzed ipapo kuseni achienda kubasa. Akatobata lunch box yake. Anti muri kuona. Saka ndochi ndochikumbiro changu chandangoyawo nacho mufunge. Ndochikumbiro chandangoya nacho. Muri kuziva mune nhamba dzavo handitika handisi kuti ndokupai here nhamba kana ndoita sei. I don't know. Ah, toita mangwana mhaiwa toita mangwana iyi live toita mangwana ha zvanhasi ndiri kuenda kubasa aiwa ti haiperi ha iyi yakakura iyi ah, toita mangwana shanda totanga live kudhara ndaichida kutoti ndiunze iwewe but ndoenda kubasa nhasi asi mangwana ndikadzoka ndee ndatove off tochiita mangwana ndokupa time tochiita mangwana handitika because iyi yenyu yakakura iyi toita mangwana aiwa iyi tochiita mangwana iyi nyaya iyi hanzi isai nhamba orit eh, orit regai ndiise hanzi kusouth africa kugarira nhamo ndo nhamo yacho iyoyo ndo nhamo yatinayo iyoyo tese handimaona ndo nhamo yacho iyoyo hanzi ndaisa 10 towards kuna baba vefood thank you pane message yandana pamusoro apo thank you very much 10 thank you my sisters thank you thank you kuna baba venhikikira thank you ini ndotofunga kuti dei yanga yakatowanda zvayo mari ikai vatowanda mai vaingotosheyiwawo vese vasikana because team sa please ndikutemba imirai ndise nhamba dzachihoro right mungovabatawo ndo inhamba dzavo dzemacalls inhamba dzavo dzewhatsapp zvese anditika 2 7 7 8 4 5 7 0 South Africa yagara yakatongooma eh ndiye mukadzi wachona South Africa yakangooma uko South Africa yakangooma kurarama nenyasha ndo chokwadi munongozivawo team SA musada kunge musingazivi kuti South Africa ukaona wangomuka munhu akaenda kubasa akadzoka unongoti maita henyu Mwari chero vana chaivo vakadzoka vari vapenyu unongoti maita henyu Mwari because anything can go wrong anomaona ndaisa number titatam tatam ndaisa ndapina number ndapina number thank you ndapinda number ndapinda number dzavo idzo saka please vana shumbres mateam sa imboisai malove nemalikes team sa ndimboona kuti muripo here kandaiwo ka malove nemalikes team sa ndimbokuonai kuti muripo here please ndotokutembai kuti ngatitirei umwe wedu ushu mangwana chinenge chiri kwako wangu mangwana chinenge chiri kwako zveupenyu izvi ndezvongogamana gamana tichienda asi zvokutombosekana ndezvekugamana gamana tichienda kandai tione kandai tione kandai tione malove nemalikes kuti muripo here makawanda zvakadii mateam sa timboona kuti makawanda zvakadini just anything will make a different guys mukaisa chamunenge maisa motenga chikafu mukangonyora kana grocery list anomaona then admin unotenga grocery list riya riya thank you rejoice ndakuona vonotenga list riya riya voenda navo vonomupa thats zviri nani kana uripo wako nemba yekuti vakwanise kugara vachengete imba iyo mukadzi uchina she's smart zvake anomaona please just let us know vanongonogarawo vachichengeta chi vachichengeta imba yes thank you no matter varipo zvavo team sa handitika so ndotenda guys ndo feedback yanda ndati chi ndidzoke naye nhasi ndikupei yenyaya iyi yevanhu ava handitika saka mangwana mozoyamowa idzi idzi dzine dzine vanhu pasi iyi inoda kuya mangwana iyi vasikai vakadzi ava vachaishana nyaya yavo vega ine vanhu pasi because ichabata bata vanhu vakawanda nyaya yacho ichabata bata vakuru vakuru mumachechi umu handiti maona ichashunya shunya ichashunya vanhu vakawanda asi it is what it is Oh, thank you my Adasa, thank you. Kwai ndimi munoita munyanya kumira nevanhu. Aiwa, indagara ndomira nevanhu. Ndo content yangu. Hey, it's part of my content kumira nevanhu. And it's part of my content kuti kana chero ndisiri cup of tea kana umwe kauya kati ndai munondigadzisira ndotouya kuzoigadzirisa nyaya because it's part of my content ndo basa rangu pano ndo zvandakamirira pasocial media handika to reach out to the people to fix the problems ini ndakaita wangu maproblems mutoona akadai ndotoendawo kuseri mufunge de team riri kuseri zvimwe zvasisters zvangu zviri kuseri kwandoinda kuti uyai zvaipa Kogadziswa nyaya, animaona? Saka munhu paupenyu unotonidha vanhu vanogadzisira nyaya dzako chete, no matter what, animaona? So ndo nyaya inenge iripo. Mangwana hanzi dei auya nhasi kubasa wangu. Haa, kubasa ndiri kushandira kure, saka ndinofanira kutoti ndiende nguva ichiripo because ndotokwira mabhazi 2. Saka ndinofanira kuti unoti ukangomisa mabhazi wayo, guys, kure vedu, unokutobhadhara mataxi. Ndawane kubhadhara zvimataxi, zvimaprivate zviya. Haiwa, apa inenge ichikudza kuti £9, mai mwana, imari yakawanda kayoyo. Kana saka yes, kubatsira vanhu, it's my cup of tea. Kubatsira vanhu, it's my cup of tea, handimaona? Saka takaenda Cup of Tea family. Ndo zvandandichida ngoti ndidi ndishare nemi nhasi, nekungoti haiwa guys, because tingaditi ehe, kamaskits tinokandawo, asi malive hatiregi, handitika? Malive hatiregi. So panext 2 days zikuya totomeka sure kuti malive tatoita ese atinenge tinawo kuinbox uku, taita malive. Maskits tozongokandawo zvedu, hatisi kurega, because iko zvinoda hangu maskits netimu rangu. Anoona timu rangu riripo, te tichingocreatawo content, tichingokandawo, tichingoenda takadaro netimu rangu, zvichingoenda zvakadaro. Ndokutoti kuno kuseta stress, depression. Otherwise uri wega, ndaandofa paya, guys, ndaandofa nedepression paya, ndaandofa. Mamusingatozvioni henyu, guys, ndiri one. Iko zvino ndai timu rangu, saka e depression inenge iri nani. Te tichingoita zviskits zvedu, tichingoseka, tichiinda takadaro. Hakona hamene hamene ikoko, handimaona? So ndo zvinenge zviripo. It seems not working. I need you, Sis Melly. I send you an email. Email yangu inini yangu yandoshandisa, personal email every day, inoti sismely sismelydiaries@gmail.com, sismelydiaries@gmail.com. Kasenda ipapo inosvika. Hesi Samantha, zviri sei semi? Ukasenda ipapo inosvika. Kwademaisa namba dzaadmin, mari yongana kawani. Okay, ndoisa nhamba dzani? Dzebaadmin. Alright, regai ndise. Shumbures, ndokumbira upine nhamba dzako ka. Shumbures, ndokumbira upine nhamba dzako. Mamoyo, mamoyo, my cup of coffee. Guys, isai nhamba kaShumbures, vanhu vaise vanzi tiunganidze kwauri ka1, then yozoenda isitariro. Murisa uri sei? Ngatiunganidzei, guys, ka1, then vozotenga. Iye ari kure zvake, but anozoisa kune kana vari kuJobek, vari kuJobek votenga, voindisa maadmin, handimaona? So itai kuti, guys, Shumbures, pina nhamba dzako, pina nhamba dzako, pina nhamba dzako, pina nhamba dzako, pina nhamba dzako. Shumbures, ndipine nhamba dzako. Vati vada kuisa kuna admin, pina nhamba. Deputy parent, how are you? Anomaona? So chimwe chiri kuitika, guys, chandoda kuti tigozoita, guys, pamazuva anotevera apa, tine mamwe maupcoming socialites akatangira pano, vanhu vepano. Okay, vanhu vepano padiaries, vana vepano ivo, vana mai deputy parent diaries ava vakatangira panapa. Vanhu vepano vakatoti wandei, twakawanda tuma-upcoming twedu twakatangira pano, tiri kutobva pano tichinovhura tumapeji, handika? We want to support them, guys, we want to support them, handimaona? Hatisi kazhinji kachona it's very unfair. Vanouya vaungana panapa, but inini ndisingazowani dzimwe nguva yekuti ndinyatsozati vari kuita nezvei kumapeji kwavo, kati vari kudini. I need also sometimes to go there and boost their pages, handimaona? Because vana vepano vakati ende ndovaziva zvokuti announce zvoda kuzozvipfekera pfekera mucomment section umu, nokuti wawa tichiannounce toda kuzoti tivashanyire, hatitowiko. Totoziva vepano, tovaziva, maona? Messi Taruvinga, e mwana, handichazivi kuti Messi achiri mwana wepano here kana kuti, because Messi aive mwana wepano zvekudaro, zvekutodaro chaiko chaiko. Ndiye munhu aiti pakangonzi live, number one Messi. Sezvinoita Maita Mutenda nhasi, handavaona Maita Mutenda, handimaona? Sezvinoita Maita Mutenda, Messi aita number one. Mazuva ano anenge akazopanduka, ave kune mamwe mafamily, ndokwa handisi. I'm not sure kuti achiri kuCup of Tea family here zveshuwa kana kuti ave somewhere somewhere, anomaona? But aive mwana wepano. Saka tinenge vasiri vepano, guys, imunotovaziva, vanenge vachitaura nyobvo kumastreet uko. Ukaona apindira panapa, ivai mataura kuti uyu simela, hatisi kuindako, tizive, handimaona? Tichaendera vakatangira pano. Oh, Maita Mutenda aripo. Maita Mutenda, tinotoenda ikoko, tinovasapota maupcoming aya, handimaona? Akawana chero £50, $50 yekupera kwemwedzi, it's something, handimaona? Whether une nhingikiri, une content, hauna content, isi tauya ukazotadzawo kuutiliza peji rako, zvaa zvako, isi tauya ikakusapota, handimaona? Saka izvozvi ukaisa kuti simeni, ndiri kupindawo palive nguva yakati, handimaona? Usangodisire chete nguva yande ndiri kubasa, handiwana? Ini ndouya, ndodiniwo, ndokwirawo palive pako, tombotandara tiri kulive kwako, handika? Tasapota, handimaona? Mangwana toendawo kwemumwe. Aiwa, ha, vana Holy Creations, ha, vana Holy Creations, musati mavhura mapeji. Holy Creation uyu asati avhura peji, Holy Creations uyu. Ini angagara ari munhu wangu kuseri uku, taitaura zvisingaite. Ndakapfeka hembe dzaHoly Creations ndichitokumodhererai ndiri komuchiti moziva. Asati atomboenda kunobatsana nemamwe masocialites ekuZimbabwe kana kuti kudini, munhu wake anga ari munhu wake wekutanga tanga ndisisimeli pano. Saka munin'ina wangu kana ndakamutarisa, animaona. So ndeve panapa. Saka tichida kuti timbopota tichiendako, ane peji rake, achandipa link repeji iye, Holy Creations, tombokanda pano kuti mumboona musikana wemucheno uyu anochena, anomaona zvekutodaro. Saka tie tichida kuti tiindewo isu tiriku. Sisimeli, do you have a group? Mutiso, oh, mai Hadasa, mai Hadasa, gurupu ririko uko, ndiwo oga usiko. Gurupu ririko, gurupu remaglobal uko ririko, gurupu revanhu vekuglobal vekunze kwenyika vese. As long as uri cup of tea chete, whether uri kuGermany, uri kuAustralia, uri kupi, vari ririko gurupu ravoko, asi hariswi, harisi remakuhwa. Ririko, unongotaurwa dzimwe nyaya, asi hakuitwi zvemakuhwa. Ndemunhu uyo kwaisi Smely life, ndemunhu uyo. Haa, anokudai, ndakambobvarana naye. Ndo upi tulaka, upi wacho tulakazi, ndeupi yeye? Handimaona. Saka toda kuti tiinde. Hanzi riripi gurupu? Handipo wani. Riripo, simba chikana uri munomu, riripo iro, riripo. Ukandibata kuseri, ndokupa namba dzemadhimini. Handisi admin ikoko, ndokupa namba dzemadhimini vako edi. Ririko gurupu remacup of tea uko, ririko. Ava uyu admin auya, uyu admin uyu, uyu ime ndikamupina manje, ndakubvisa namba dzemaadmin ekwesei. Uyu ari kunyora mucomment section akanzi Kudzimukiwa, uyu ndiye admin ari kuti inbox. Uyu ari kuti inbox kana uri, only if you are in diaspora. Uyu ari kuti inbox me. Asi kana uri wemakosi, wakauya nemaCOS, hauende uko. Kana wakauya nemaCOS, unouya kwandiri straight, unopinda kune redu remaCOS, handiti? Kana uri wakauya nemaCOS, unouya kwandiri, unopinda kune redu remaCOS. Iri nderevanhu vagara vari muno, global diaspora, kupi vagara vari muno munyika dzekunze vakauya nemakosi. Tine redu isusu kumakosi uku, tine redu kumakosi. Saka unouya kumakosi, unouya kwandiri, ndokuisa kumakosi. Ani muri kunzwa? Tine chedu chemakosi chinonakidza. Muziva kuti makosi aane musikawa akabva paSA apa neakabva paZimbabwe apa, zvabatana kudai, konakidza ikoko. Ndekwemakosi. Kana uri wekosi, kune vakaposha tu vasiri makosi vakarekare vakapindako, tada kumbovabvisa, tikazoona kuti vari kubhehevha, tikaovasiya variko, anomaona. So kana uri wekosi, unobata inini, tokuisa uko kumakosi. Kana uri wakare, uko kuadmin uyu ari kunyora, wemoenda ikoko, anomaona. Isusu takajaira kwedu kwatei tichipombonoka kumakosi, anomaona. Uko hakudiwi zvinhu zvinyanyaya, hakudiwi group raka, anomaona, kudiwi zvinyanyaya. So isu redu kwedu kwatajaira uko. Aiwa, dhesi kumakosi haupindi, gara kuko kwenyuko, garai kwenyuko, garai kwenyu. Saka ndochi ndozvandaina kuti nditaure hangu, guys, ndiye nazvo. Then imwe nyaya ndau ndingoita touch base ndichidarika, guys, andika twenty past four, right? Pane mukadzi wamakaona anti achimwa poison palife, vasikana, handimaona. So handiziva kuti angaomegwa. Ndakazwa kuti nyaya dzemujolo kune kugurupu redu rimwe reJobek reWhatsApp, kune vanonyatsoziva nyaya sezvairi. Etulakazi, unouya kumakosi ukoko kana uri, ah, iwe hausi mukosi, iwe hauindi, hauyi kumakosi, unoenda, hauyi kumakosi, hausi mukosi, handimaona. Kugurupu renhikiri, kugurupu redu reJobe, kune vanonyatsa kumuziva. Inyaya dzemujolo handi. Akafunga kuti musikana, rega ndiinde palife. Ndopaunoona kuti life iyi, varume ava, guys, hatina zera navo. Musikana, mukadzi uyayo, mukamutarisa ka, zvese zvakatidzana, andori nekalife kake kanorarama kakanaka, asi akanga azofunga kuti rega ndiinde palife, ndinomwa chi, ndinomwa mapirisi angu, ndizviuraye. Asi ndakambofunga kuti ini mapirisi aya haasi kuzviuraya. Ini pandakafunga, ini mira ndikudze zvandakafunga, fungwa dzangu, guys. Ini ndakafunga kuti maViagra. Ndakatofunga kuti munhu ari kudira maViagra kuti nhasi chinoyazo kunotsva nemurume wake kumba uko, because guys, pafeya chero mukati kudii henyu kana kuti kudika, guys, munhu anoda kufa cheko cheko hauye palive, guys. Kana waita decision chaiyo chaiyo kuti ndakuda kufa, ndakuda kuzviuraya, guys, haubaye live button, guys. Munozongoona ave marest in peace, muti ndiani afa? Oh, Simeli, ko vafa nei? Zvaita sei? Handimaona. Ukaona ndichiri kumbogona kumbotirega live button, guys, ndikuzati, guys, honai, ndakuda kufa, nekuti ndinoziva kuti muchandistopa. Handimaona, ndinoziva kuti muchandistopa imi, kuti aiwa, muchamhanya kufona, modidi, modi attention, mondistopa. Handizombofi, handimaona, handizombofi, ndochokwadi. But kashoma soko bai, kashoma kashoma, ufunge handione need yazvo though. Kana uchida kunyatsokufa ka, haubaye live button. Wai uchida kubaya live button? Ehe, pane akafa kevha akabaya live button, akamwa poison, vanhu vachiona, handika? Hani mazviona? Ndiye oga one. Vamwe vazhinji vamakambona chibaya live vachifa ndevapi vasikana? But use yekuti ushandise kamera uchida kufa ndei? Aiwa guys, munhu wamukutati kumuziva, but ndikuda kukubvunzai guys imimi. Handimaona. Ko use yekubaya kamera uraiti ndei? Chindipindurai. Use yekubaya kamera, yekubaya kamera chako chako ndei guys? Ndei? Ndipindirewo ipapo. Ehe, Kevha akamwa palife takaona ndiye one akafa. Chinguri chigariro. But use yekubaya kamera ndei? Iwe wagara uda kutongofa. Wagara uda kutongofa. Saka use yekubaya kamera ndei? Kwai ndo suicide note. Ha wangu. Maslin. Yes. Pana Kevi pakasheka vanhu vakakurumidza kuenda kunobata. Nepakaita vanhu vakakurumidza kuzvitora serious vakamhanya panguva iyoka. Ingadai asina kumbofa. Ingadai asina kumbofa. Ingadai asina kumbofa. Apedza kubaya live rere, achiita live rake iroro, akagona kudzima commenting button guys. Akadzima commenting button. Akadzima commenting button. Kuti musakomente, ingoteerera zvandikukudza chete kuti ndauya panapa ndoda kutongofa. Because dai makakomenda maitomudza kuti ifa. Handiti zvamaitaura? Maitaura kuti ifa dai akanga avhura commenting button. Kuna mwana unyora izvozvo ka zvinogwadzisa kudaro kuti my sister ifa izvenyu. Unozozviuraya ka. Upesa kutozozviuraya usingadi. Waudzwa nevanhu kuti ifa henyu my sister. Upesa kutozomwa iwe usingadi. Aiwa Lizzy D ina handina tsitsi nemunhu anoda kuzviuraya guys. Kune vanhu vari muchipatara. Muri kunzwa? Kune munhu ane maoxygen 44 right now. Ari kukumbira siku nesikati Mwari kuti Mwari dai maita kuti ndirarame. Mwari ndokumbirawo, handizi kuti mukandipa second chance ndinokuitirai zvamunoda. Ndokuitirai zvamunoda Mwari. Then umwe odecide kuti agara pasi, adecide kuti ndoda kuti nyatsonotora life yangu, ndoda kuzviuraya, oya ogara. Handimaona otora life asikana. Ini nanka kune munhu ari kutotambura izvozvi right now, mune hama dzimwe dzekuti ushaya kuti kuita sei. Una mai vako vari kuti unototi nhai Mwari dai mai vangu vaporesa mwapawo another chance. Andi mazviona? Saka handizivi. Kune vanhu vari pa end of life guys. Ari kutoshaya kuti oita sei guys. Tisatambe neupenyu vedu we. Tisatambe neupenyu. Taneta kukuudzai everyday kuti kana manetseka uyai mutaure, uya ucheme. Zviri nani kuzochema panapa guys. Anomuona? Zviri nani kuuya panapa kuzochema moti chii simeli. Crying inoita kuti ufile better. Ndochema, ndochema mondibvunza kuti chii muchazara kuseri uku mondikanzela. Kwete kutobva ndauya ndichoziva kuti ndatobata chigaba ichi ndoda kutomwa ndichokuthreatenai. It's like handizivi. Anomuona? Kune vanhu vari kutoti guys ka, endai kuzvipatara munoona uko. PaFacebook ipapa, pascrollai kuFacebook muone vamwe vanhu vasina kana maoko kana makumbo vari kuraramira, vari kuzama kutofaita life kuti ararame zvakadaro. Haana kana makumbo. Ari kufaita kuti Mwari ndiraramise, ndirarame zvakadaro, ndichadzidzira kunyora hameno kuti nemuromo. Umwe haana mhino iyi, ane maburi. Pane mwana ndakaona nezuro asina mhino, ane hameno chii chakaitika hameno. Unonzwa tsitsi. Asi ari kufaita kuti ndichararama zvakadaro. Pane mwana ndakaposta uya anosekwa achinzi gudo uya. Anomuona? Achinzi gudo. Dei uri iwe nhasi wakazvagwa wakadaro zvakaita mwana uya mukomana uya. Mungadei here musina, mungadei makabaya mabhatani mangani kuti muzviuraye. But he is there. Aripo mwana uya atokura. Ari kutofamba. Ari kutotori kuchikoro kwanzi anogona singaiti. Akutoti nezvandiri zvimuchiniseka kuti hanzi I'm a baboon. I'm going to strive. He is fighting in life. Imimi motwice tite sympathy yemunhu anenge afunga hake ega kuti ndoda kutora life yangu, ndoda kufa. I want people to see me drinking poison. Hazviiti Queen Claire, uchachokuudza sei pasocial media paunga uchienda pane vanhu vekuudza wani. Hesi my cup of tea G. Baba vaya vakufona. My brother. Hello. Muri sei? Hello. Hello, muri kundinzwa? Ndiri Maswera here? Maswera sei? Ndaswera, ndambotira kukufonerai ka, but manga musifoni yenyanga yakadzimwa, mamusinga hameni, mamusingadairi here something hameni? Ah, inge iri pacharger phone. Horaiti, saka ndazo nyaya yenyu ndangoitaurawo kuna vamwe. Saka kune, I think kune aisa, aisa mari kuPayPal kwandiri, handichika, but pana ndichitokufonai fonera kuchinzi kwai mutenge matickets evana ebhasi vechikora. Ndandichitota kuti muvepo mutsanangure situation yenyu mega kuti zvinyatsoita achi vanzonzwisa, because ndaenda kuzongojavha javha ndichingopindawo nepakati, ndichingodzamba dzamba according to zvamaindiudza, but zvazvaanganaka kuti dema mataura mega, vanhu vanyatsokunzwisisai, hanimaona? Because ndangoplead on behalf kuti vedu ngatibatsire mumwe wedu, zvakamira zvakadai sekundudzwa kwamakaita, hanimaona? Saka ndani chikutsvagai panguva iyoyo, ehe. Saka saka pane pekuti ndangobvarura bvarura nepakati zvamakangotaurawo, hamene ndangotaura izvo ikaura zvisi, handiti? Saka ndo pane nyaya nditaure, hamene kuti mungadai ndichiri pangu palive, mungadai here kuti mutsanangurana kuti tongoti zvovharana zvakadaro? PaFacebook, ndiri kulive paFacebook inini, imi hamusi palive, ini ndiri palive. PaFacebook? Inini, imi hamusi, ini ndiripo. Ah, alright, alright. Saka ndoita sei? Ndoenda paFacebook? Aa, munongotaura zvati ipapa, kutotaura kwamuri kuita ipa, munongotaura ipapa, ivo vanenge vachikuhwai. Ah, alright. Ah, ini ndechikuti ndikumbira nonzi mari yechikafu yevana nemabhasi, mabus fares ekuti ndikwanise kuendesa vana kuchikoro, because zvinhu zvakandiomera izvi zvandisi kusenza, mukadzi ndiye ari kusenza edi. Nendikukumbirisa pane anokwanisa kundibatsirawo, ondibatsirawo. Muri kupi? Ah, ndiri Northampton. Nasana ndiri right, Northampton. Pane imwe mukadzi ambengati kwanzi anoda, kwai ndoda munhu handyman anondibatsira kuti pamene kuti ada kubatsirwa pachii. Saka meno ndangomutauye kuseri mozotaurirana, andoda handyman, but munenge muchiuya muchidzokera kumba kwenyu. Ah, alright, ah, there's no problem. Ah, anokwanisa kundipa kana ma-contact details ake, ndokwanisa kumufonera mangwana acho. O, ndangozoti ndandangomutazoya kuseri kana adii ngozodai. Saka ini asi handizivi hangu, handizivi, mozotaurana inyu, but meno right, mozotaurirana. Then ndangotaurawo kuti kana pane vamwe vanotsvaga basa. Saka imi makauya rini munomu? Ah, ndakauya beginning of this year. Maibva kuSA kana kuZim? Ah, ndabva kuSA chaiko. Alright, saka makamatotengesa zvese mukati noenda UK? Ah, unotengesa zvese uchiti tonoita imwe life tiri kune imwe nzvimbo, tikwanise kuchinja life yeduwo inake. Saka makaona sei manje mapinda muno mulife yaya makatengesa zvinhu kuti inake? How far, how is the experience? Problem kana uchirelocata kune dzimwe nyika, it's a little bit difficult, but zvinoenderana kuti unenge wasvikira kunzvimbo yakaita sei. Saka hanzi nevamwe kumawarehouse makambozama here? Mawarehouse ndakazama, but nenyaya yeschool run manje ndo zvinenge zvinotinetsei, ndopane patibatikana ipapo paschool run. Mabasa unenge uchimawana, but nenyaya yevana mabasa anenge akusawanikwa. Unenge uchitotsvaga basa renight shift chairo, ndorangochitsvaga. Saka night shift hamusi kuriwana? Night shift ndosiri kuwanika. Womunowana yeday? Asi maday shift ari kuwanika zva, maday shift. O, saka vana vanotogwa here vakuchikoro? Vana ndindotovatora, ndoendesa makuseni, ndovatora kuti vachaisa. Vana makore mangani? Itu. Vane makore mangani? Pane ane 9 years neane 14. Ah, saka ane 14 anotora ane 9 zveimi? Vakatanga kusvika munyika munomo, saka zvemabhazi vangasati akutora, vangasati akuziva kuti anofambiswa sei mabhazi acho. Saka ndoiti kumbozama kuvaratidza kuti mabhazi ake anofambiswa sei. But iko zvino vakuenda vega, hanzvadzi, iniwo nditoto nemwana wezera iyoyo, unodoinda kungoinda naye 2 days, wechithree unofanirwa kutobaya oga, achirashika, achiinda akadara kusvika adzidza. Ah, ndizvozvo. 14, aiwa, ngainde uyo, ende vanotobvumirwa kusara vari vega. We14 anobvunza kutarisa uyu uyu nikirikiri uyu we9. Marules ari tisinganyasomaziva, because vamwe vanotiti havana mutorwa echiti vatorwa, mastories akawanda, saka tichotyira nenyaya yavanhu. Hanzi vana vanotorwa naimi, vana vanenge vane ma14 years ne9 vanotorwa. 14 inotorwa naimi, kasara nemwana ne9 years inotorwa 14. Hanzi haitorwi 14, vanobuda vega, hanzi havatorwi. Hanzi havatorwi. Hanzi havatorwi ehe because pakazara vanhu vediaspora ipapa vemakore vari muno apa. Hanzi havatorwi vanosara vega makore iwayo. Me muchingovhunditsigwa wayo isi mhosva yenyu mune muchingovhunditsigwa me musingaziviwo. Handisingazivi chobva kune dzimwe nyika kana wangosvika pane imwe nyaya wongonzwa kuti haa zvakadai zvakamira zvakaita zvakadai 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 so vana vanobva vatorwa. Ah, hanzi havatogwa ava vaiwa vanotosara vari tu ava imi mungosachita kuti masiya hanzi vakura munongosiya ma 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 mangobika hantika because we 14 years atove kuhigh school kwao kungosiya mavabikira chete vana vanonge vachidzisa chikafu vachidya hanzi nwangu ane 10 years anotofamba ega kuenda kuchikoro ee vanofamba shuwa anofamba ega ah, anofamba ega kuenda kuchikoro aiwa orit hanzvadzi ee saka techingobatsana kutsvaga tsvaga kana mabasa ari torai mabasa eday aya hanzvadzi vana vakura torai mabasa eday hanzvadzi ee orit zvakanaka hanzvadzi. Anomaona saka ndizvozvo guys, at least tinenge usingazivi uchipinda munyika unonyebekwa kunzi vananotogwa unenge uchihla vananotogwa vananodai vananotogwa zvinhu hazvichabhalansi. Saka zvaiko zvino mavaudza at least kuti ngavainde vanotsvaga mabasa, andimaona. Saka vochinda vanga vatsvaga manights, but manights acho ndo asiri kuwanikwa, andimaona. So 14 years akura angaiti kusikurani 14 years akura, 14 years akura asisi haiwa 14 years akura chero kutobika anotobikira mumwe wake, vanotoita manoodles, manoodles ekune mapot noodles aya ekuti vanongodira kupinda microwave vodira mvura vanotodya, anomaona vanotodya, right? Saka ndo nyaya iripo. Ndandiri kutaura nyaya yekufa iyi guys, ndikati inini panyaya yekufa apa asikana tichika kwai hakuna munhu wekutaura naye. Ah, ndikati imi guys munonyepa, imi munonyepa, vanhu kutaura navo ndo varipozve. Haasi socialite, kungoapproacha anyone pasocial media ipapapa unondiziva, ungafamba uchitaura nyaya dzangu. Ini ndine dambudziko chiro kataura zvinei nevanhu guys. Problem musati chii ndeyekuti tinotya vanhu nekunyara vanhu. Chero dambudziko rangu ndikakuudza kuti ndo dambudziko randinaro, anomona, ndikakuudza kuti ndo dambudziko randinaro, ukafamba uchiudza vanhu, so what? So what? Kungouya munhu ari pasocial media uya kungoenda kuinbox handika kwaedhesi uyo kuti sha handikuziye sha, but ndinoda kungotaura newe, ndine problem, andiwana uyo achabvunza kuti problem ye ndokumbira kuti ungoniteererawo, ototaura nyaya yake kuna edhesi uyu. Edhesi pane paangati saka uri kundudzirei munhu asingazivi kana kuti yewi nyaya yandaudzwa ndika nditofamba naye kusocial media. Munyepa imi, anototeerera akatosimbatadza naye kana kuti mutaura iti mina ndikubatsire kutsvagire munhu anokubatsira ataure newe. Problem pride yekuti handikwanisi kuenda kumainbox kwevanhu. Pride iyo ndokuti atigare tine depression tife. Handikwanisi, ndotya kusekwa guys. Kusekwa, munhu anokuseka anokupei? Munhu anokuseka anokupei paupenyu hwako? Munhu anotaura nezvako anokupei? Totaugwa every day. So guys, ini handakana basa remunhu anotaura nezvangu ini, kana kundiseka kana kudini kana kundituka, anondipei? Anondipei guys? Vanotaura every day, tongotaugwa. Makambona tichipera? Makambona tichipera guys? Tiripo, still standing, still glowing, asi daily tiri topic mastreet umu, tinonzwa zvakasiyana siyana guys. Ini ndotoseka kutodambuka kuti kana ndichida ndoda kupindura ndisingadi ndikoko kokusiya uchimana mhere koko, nokuti haana chaanondibatsira ndichipa upenyu, haana basa, haana kana basa. Usatye munhu asina chanobatsira paupenyu. Vanhu vanongotaura guys, iye ari kutaura nezvako anotoriwo nemakunun'u nemaproblems ake anawo, anotori neake akakura kudarika ako, asa kutaura ako, rega aseke ako, tonoti ake nekuti aseka ko ake achabva here maproblems anenge achitori nawo hobho dutu maproblems iwayo. Handi mazviona? Kana waremerwa, go and share to anyone. Ndanotsvaga munhu wekushiya naye chero kana kuenda pamuti kana zvakunetsenoga ndichikudzai, go to your muti, andimaona, wosvikoti ndauya, I want to share my problems with you. Kana uchitya vanhu, talk to muti, wotaura nemuti iwoyo zvisingaiti, uchichema uchiudza nhamo dzako. From there uchiwapedza kuchema, you be okay, you move. Kana kuti pinda muchikona utaure naMwari zvaunoita. So mina ndinyatsokudzai, oh, kana ndakashama ndinoda kutobuda nai, ndakapfeka chishoti, ukuchema kurwadziwa, ndauya ndini ndagara pasi, handika ndikurwadziwa chaiko chaiko, handika ini ndozvindikudza zvandosiita guys. Kana ndakanyatsa kudzamirwa zvandoita ini, try it, it might work for you also. Ndonyatsa kutopinda dzimwe nguva ndogara pasi ndoga, ndovhara door, ndogara pasi, ndoti Mwari uyai pano. Handivaoni kasi zati varipo. Mwari uyai pano, Mwari, ndoti garai apa. Ndotonyatsogara ndakadai kunge ndakatarisana navo kudai, ndoti garai apa, ndoziva kuti muri kundinzwa, garai apa. Toda kuti munyatsondiudza, Mwari, kuti muri kumbonyatsodei pandiri. Ndepapi, Mwari, pandiri kurasika? Talk to me. Muri kudei? Ndinopedza shungu dzangu ndichitaura ndoga. Muri kunzwa? Ndakavatarisa Mwari kudai, ndisingavaona, sizati vanenge varipo, vari kundiona mumweya. Handimaona ndichitaura ndoga kuti, "Mwari, muda kuti ndiite sei, Mwari?" Paya zvikadai, zvikadai, zvikadai. Kana pane pandiri kurasika, Mwari, inga ndinonge ndichitochema, musodzi nemadziko azvicherera kudai, ndichitaura naye Mwari yeye ndakamugarisa apa. Handimaona ndakamugarisa apa. That's how I challenge God. That's how I challenge God. Try it kana wakaremerwa, guys. Kana waona kuti kutya kunoapproacha any munhu, try it. Talk to the spirit. Talk to the spirit. Spirit yacho chafamba here chikuseka zvokuti kunoenda pasocial media wakabata mapiritsi, kwaenda kuenda kune social media ka. Haa guys, vanofa ma one one vazhinji auzombofi. Tinotokustopa, tinotomhanya kuti ngamiswe, ngamiswe. Handimaona. Plus ini nhangu sympathy nemunhu anoda kuzviuraya haipo, because ndinoziva vanhu vari, their lives are hanging on the thread kuhospital, vari vasina kana ari kuto aripo. Dai sange choti, "Mwari, Mwari, another chance. Mwari, another chance." Umwe akaita accident, akadambuka dambuka, ari kukumbira another chance. Then iwe woda kufa, you expect us tive nesympathy newe? Talk to someone now. Talk to someone. Uye utaure nesu. Kana una tine handidi, hautauri neni, haudi, I'm not your cup of tea, handika. Go to someone. Go to Sara uyo. Go to Ratidzo uyo. Talk to people. Kana unati hazviiti, talk to God. Haana mbofa uyu, anomaona. Talk to God. Indakaona sekuti aida kuitira murume wake, munhu wake, boyfriend, kuti izive kuti chi munhu anogona kungofa. Anomaona, kuda kuti traumatize, wafira pamberi pedu tichiona, kutipa trauma kaikokoko. Guys, that's giving us trauma, huh? The trauma that you did not even apply for. Indakaona aida kuti murume wake uyu akurumidze kuti, ah, saka munhu uyu anogona, unogona kutorambiwa futi naizvozvo. My sister, unogona kutorambigwa izvozvo nemunhu wako iyeye, kuti ndiri kugara nemweya wesuicide pano, saka munhu anogona kufuma akandifira, anogona kunitsira poison, obva azvisira, tife tese. Unogona kurambigwa izvozvo, my sister. Kana anga achingohura akachidzoka, this time anogona kutosenda zvachose, atowana excuse manje kuti, a kugara nemunhu ane mweya wesuicide, mayas, hazviiti. Anogona kutoramba. Handikuona anogona kutozokurambira izvozvo. Saka please, musada kuti mufire pamberi pevanhu, please. Hamene vanenge vachisekera nekuenjoya nekudididi, handika. But if you want, scroll on social media, uone vanhu vari kutsvaga, vari kufaitira life. Uone vanhu variko wokuti mwana face yose, asi ari kuti ane confidence yekubuda palive achitaura kuti, "How many likes for me, guys?" That confidence iyoyo, akadaro achisekwa, achiitwa sei, achismokiwa, achiita sei. Vana kuchikoro koma asina kana makumbaya, vanofamba nezvimatanda zvezvo zvanenge vakapfekedzwa zviya makumbo, asi ane confidence yekubuda. Mwana vasikana vachidii, umwe anenge ane gumbo one. Then iwe, you are able bodied, unotodriva masimota, you are running a business, you come and want to kill yourself on social media. We'll give you tough love. We love you, but we'll give you auto auto tough love. My sister, don't do that. Kana wafunga kufa, fa in private. Don't traumatize us, because the moment you press the live button ka, munhu wese anoona. You traumatize us. We don't want to see dead people, people dying on social media. We want to just to write my rest in peace kuseri uko. Handiwaona, as beautiful as you are, unotaridza kuti, unototaridza kuti unazvo zvese, une life. Wamuka, ukatobika mazai nebacon kuseni, iwe ukadya, skin yako cheche inotaridza kutoti bo wanga wagara musi Range Rover yanga uri uchida kuzviurayiraya, kuda kufa uri muRange Rover, ha, kuda kufa uri muRange Rover. Come on, my sister, don't traumatize us. Next time, if you want to kill yourself, yeah, close the door, go into your garage, close your garage, bayira exhaust, wopinda mukati, wovhara mawindo ese, handika, woita ignition on key. Unonyatsokufa a peaceful death. Usave pamberi pekamera, because tinozokuhwira tsitsi. Vanhu vakazokuhwira tsaka kubata kuti usafe, usafe, usafe. Iwe wako wadecida kuti ndoda kuguma upenyu hwangu panzira. Dei zvaigona, taitora upenyu hwako ihwohwo, tohupa mumwe munhu ari muICU. Iwe iye tokupa humunhu iyeye, wofa hako. Wofa hako. Ko kuwana simba rekubaya turn off macommenting? He? No man. Yes, can Priscilla my cup of tea. No man. Hatidaro. Akakurumidza kuwana help haana kufa. Ndozvandiri kutaura. Hanzi mupenyu atoita video call hanzi nemasisters ake. Oh. Handi mazviona. Aida kuti munhu wake uyu chete angona kuti unogona kutorambigwa izvozvo. Izvozvo izvo unogona kurambigwa izvozvo izvo. Vakadzi chero zvadini sezvati tinoomerwa vakadzi, vanhukadzi tinoomerwa zveshuwa. Tinoomerwa zvekuti vamwe pacho unoshaya kuti hapabudiki pandapinda apa. Hapabudiki, ndozvaunenge uchitofunga. But kufa is not a solution guys. Kufa is not a solution. Kana wazoona kuti isolution kwauri iwewe, do it in private. Anditika, do it, close the doors. Muimo wemakozho kamwa 2 packets awo unobaya. Womwa zvako, wobaya. Chinyararire. Tozongovigawo kana kungoita marest in peace zvopera. And make sure kuti une funeral policy. Make sure kuti wakajoina chi Zororo Pumulani. Make sure une Zororo Pumulani kuita kuti tozouya tichitakura tichiindisa kumusha. Tinawo maproblems sese apa. Tikamati vruru apa izvo, so you be shocked. You be shocked. Tikamawaridza apa right now kuti munhu wese waridza ako apa. Tora nhamo iri nani anofunga kuti iri better apa. Unomhanya unotora yako iwe. Because unobva kuti ye yasimela handingaigoni. Iwe yeratidzo iyo maiwe kani iwe handigoni. Handimaona. Tini munhu wese ane maproblems ake my guy. Kana ari emujolo aya ka. Hey, hausundi. Hausundi emujolo aya. Right. Saka mangwana manheru, iyi ndeya mangwana manheru late. Very late. Mangwana manheru kuzvi 10 10 11 uko. Mangwana. Tichaita live pano. Handitika. Tichaita live inini ndega ndini ndinenge ndiri palight. Ini ndiri wandini ndega ndiri palight. Imimi my cup of teas munenge muri murima. Kana uchikwira palive unokwira palive uri murima kana kuti you call. Handika uya ucheme mangwana kune national crying day pano pa cup of tea. You are going through some stuff handiti hauna kukutaura. Ndoda kuti muno ndoda kuti muzive kuti crying itherapy. Anmona dati muzive kuti crying itherapy. Mangwana huyai mucheme. We don't want to know who you are. Only me maybe because ndinenge uchifona. Anmona kuti ndingoziva kuti ndinhingi chete hameno kokoenda ninazvo. Anmona uya udurire nhamo dzako. Hakuna mangwana hakuna anojaja, hakuna anotonga, hakuna anorula maeyes, hakuna anodini. We are just going to listen. Handika kana achichema tichichemawo netongochemawo naye mangwana. Kana uchiya kuzongoti ndidi kutaura nyaya yangu ndangobongodza mhuri chete tinongokuteerera. Kana usingadi kutaura uchida ngochema uya ucheme woinda. Unongoya uchema woinda zvako pafoni takakuteerera. We want you to feel better. Kana wafunga kuti mangwana ndida kutaura nyaya dzemujolo idzodzi idzi, come and tell us. Musazviuraye uchifira Abhero. Because Abhero anosara achiita mberi neupenyu hwake. 3 months dzakawandisa. 1 month anenge aticha move in neumwe munhu. Iwe wafa, kumba kwenyu ndo washota. Chawagona neupenyu hapana. Kumba kwenyu ndo washota. Mangwana yaiti event tese mangwana ndopatei tiri. Kana wafunga kuzotirekodha, ndindotoita number 1 kuvhura musangano mangwana. Ndini ndichatovhura musangano ini. Kwai munin'ina wenyu anga achichema. Munin'ina wangu ndiani? Ndeupi wacho chera? Ndini ndichatovhura musangano mangwana. Ini kana wafunga kuitora yangu nyaya tora ufambise. Ndoda kuona kuti zvinochinjei. Ende waitora wafambisa saka uchaita sei? Ini dzangu ndotaura ndoga. Ende handina chandokutombovhundu. Ini guys pasocial media pakatoita kuti nditove chisimbi chaicho. Kwa Evangelica aita sei? Muudzei kuti mangwana tine National Crying Day auye pano. Muudzei kuti mangwana auye kubonongora mhere yake panapa. Tiri kutochema mangwana pano tete tichibongomora tese mangwana. Musazoya makazora Vicks. Handimaona. Tidei chitozobongomora mhere pano. Chii chekuti ungaswera uchitaurigwa zvinhu nevanhu vekuti akubatsirika nechinhu haana kana basa anongoumbana oinda. Iye andori nemakukutu ema umwe anenge achikutuka ari kuseri kwedhoo chake chekumufuleni uko. Handimaona. Saka mangwana guys ndichakupai time asi masikati tichauya zvedu ndendiripoka. Mangwana tichauya namama nemukadzi wanachiita naye kuseri kuyu wenyaya dzake dzanda dzichainvolva nakwanda wanda ameno. Then mangwana hanzi ari kuchemera mari yefizi yemwana. Handizivi, achauya mangwana ochema, pamwe achawana anoda kumubhadharira fees yacho, handimaona. So ndo patinenge tiri pano kuma10 usiku. Toda kuita usiku nokuti masikati kanti munoziva kuti mweya yetsvina memuchiita mweya yetsvina, hama dzedu dzakatera dzakadai usiku. Ehe, saka guys, muve nezuva rakanaka, andika, neusiku hwakanaka. Ini ndakugadzira kuenda kubasa. Chigai ndimuke, ndipfeke, ndigadzire gadzire, ndirove pasi. Tobatsana mangwana, andika. Bless you guys and love you too. My cup of coffee, my cup of teas, you are my cup of tea. 10 tinenge tarara. Aiwa, 8 is too early. 8 is too early wangu. Yes, Dray mwanangu, how are you? Hanzi dei mati every Wednesday. Mangwana Wednesday toda kuzonza prophet kane Thursday, toda kuzonza prophet Jose neThursday. Bamnini wangu, tonderai, my cup of cappuccino, how are you? So guys, saka tosangana mangwana, cup of tea, handika. Please, cup of tea, behave. We love you so much pachedu, handitika. Take care.